Right. Masquera seiko mukasei manheri kumatima nenyika nchiti aiwa mazvita zvenyu ngatisangane pachirongwa chezivara nhasi tiri pano. Bongi, I can see you. Patricia B. Douglas, I can see you. Samaitas Junior Sydney, I can see you. Nichiti aiwa guys, ngatisangane pachirongwa chezivara nhasi tiri mukati mekufara nekutevera nekuteerera vamwe nyaya dzavo nekubatsirawo patinogona. Handitika regai nditisani monani ninjani Dumelang ahe aiwa matira nabudzi bonjo ndichiti mose kumachima nenyika aiwa hapana wandasirira munomwe language yake ainzwa handitika ngatisangane pachirongwa chezivara nhasi zvakare tiri pamwe chete paSIS MELLY yani handitika right pachirongwa chatinoteerera vanhu vane madambudziko avo, vanhu vane nyaya dzavanoda kusheya, vanhu vane nyaya dzavanoda kutura, mutoro wakavaremera wavari kuda kuzama kutura. Pano ndo panoturirwa mitoro. Handitika regai ndigare ndataura ndichiti vedu we pano padiaries hapasi pejaji handitika munhu pano ndepekuti tinobatsira munhu anenge aine dambudziko rake patinogona kana mabatsiriro anenge achiitwa asingawirirani newe. Ndinoti inini zvangu nemufaro mukuru kwamuri kuna She aiwa regai munhu aite zvaanowirirana nazvo nokuti akapfeka bhutsu dzacho ndiye anonzwa kushinya kwadzo. Isusu tingataura zvatinoda, tingajaja zvatinojaja, asi hatina kupfeka bhutsu handitika dzakapfekwa nemunhu ane dambudziko rake. Saka tingaudzira munhu zvokuita hatingakwanisi. Munhu tinongoti munhu nezvinomuitira, munhu nezvaanoda iye. Handitika isu tinongodi chedu kungozorawo rudoka chedu kungodzoredzera kungopawo rudo nekupawo support yedu nokuti vanhu vakanda vari komita suicide kunzoko guys inyaya yekuti havana vekutaura naye. Vazhinji ko zvino hama dzedu munoziva guys, ndakadai so handichakwanisi kuti ndiende kuhama dzangu ndinoudza hama dzangu kuti vedu we muchiona ndauya kudai so kana vangava vatete kana maiguru ndine dambudziko randiri kundidya ndichifamba hazvichaitiki makore achiri kurarama ndinira kutokonfaida zvangu kumunhu wandisingazivi zvachose nokuti ndinoziva kuti munhu iyeye chero akanditaura handinei naye, chero akati kudii ndezvake, hahafi akanditasira kudyadza kumba kwangu, hahafi akandikonesa kuita chinhu chandinoita paupenyu hwangu. Uchangotaura ukangowawata ukangovukura asi life yangu haichinjwe nokuti ndataurwa nemunhu wandisingazivi. Nhaika zvinoita kuti ndo zvinoita kuti muzuva ranhasi vanhu vazhinji vave free kutaura nemastrangers, vanhu vazhinji vave free kuti vauye pano vati ndine nyaya yangu handida kusheya, because kuhama kwacho sometimes ndo kwazvinenge zvichibva. Kuti uchaenda kuhama unoti nhaiwewe ndauyawo pano dambudziko rangu, vanototi henaro handitika vanotowedzera fire pamusoro pezvinhu zvinenge zvagara zvichitonetsa. Saka inini zvangu ndakadai ndingatopreferya kuenda kunotaura kune munhu wandisingazivi kudanga velili kangosi kuti naiwe lili ndokumbirawo ndipo ndiceli idleve yako vele, ndiceli kuti umzwe vele kodwa into indlayo ngapakati, ndiceli kuti unilalele nje kuphela, handimuzivi handizivi, achangonditeererawo kana ndapedza kutaura naye ondipowo 2 cents dzake ndatove bho ndoenda hangu. Akafamba akachinditaura aiwa ndezvake hameno hake namwari wake nguva yake ichakwana. Handitika ini kuti nditi nditaure nehama aiwa inini zvangu ndakazvimiririra handikwanisi handigoni because unenge usingazivi kuti zviri kuitika zviri kufamba sei. Handiti maona. So guys ndo zvandati inini aiwa regai vanhu vauye pano vanhu vataure, let's not judge, bhora mberi ngatindirei nebhora ende hatisi kumira. Ende muzive kuti guys panoitika chinhu chakanaka pese. Satan anouya 70 times 7 nemasoja ake ehondo, masoja ake vatumwa vasatani, madevils kuzorwisa kuti chakanaka chisaitike. Haisi mhosva yavo, varegererei, hapana chavanoziva, havasiri vari kuzviitisa, is the devil. Mweya wakavapfeka, mweya uri kutuma kuti uvapfeke vaite izvi. Handitika ndo unenge uri mweya usina kumira zvakanaka. Ingori nyama kai inoshandiswa nemweya. Handiti mweya unenge wapinda mandirini ndo unoita kuti mweya uyu unditi aiwa uyu akashata. Handika kana kuti zvaunenge uchitaura uchiita uchigara uchicreate nyaya kunyepera vanhu kuita sei kana kudii kana kudii. Handiti maona mweya wapinda mauri
hausi mweya, ndo mweya wacho wasatani we diabolos nyoka unoko chitokushandisa. Saka indi nongoti vanhu vakadaroka munosangana navo muchasangana navo mujeni yekufamba imomo muchasangana nazvo patinoita zvinhu zvedu ipapa muchasangana nezvakawanda. Do not be troubled. Musaswera muchibatikana nazvo kana kudi kana kudi. Just keep quiet, just watch. The day will come whereby the one and Almighty will defend for you, will speak on your behalf, and one day they will expose themselves. One day the devil will send angel of good destruction to go and make confusion in that territory of the enemy. So right now, what we can do is just to sit down, watch, and tichiona kuti zvinoenda kupi. And musatsamwire vanhu, musaitire munhu chakaipa. Not an eye for an eye. Takaita an eye kudhara hapana chakashanda. Tikaita a tooth for a tooth kudhara hapana chakashanda. Iko zvino kuni anongopirwa, then you sit back and you watch and you relax. Handitika right, regai ndikutendei mavhengere sataunza guest wedu nhasi. Ndikutendei madiaries kwa mavhengere nemdiudze zvandakabuda kunzengenzenge kwachona handichimboonekwe kuchiko naimi. Madiaries regai ndikutendei nchiti vedu weka ndoda kutendai. Mwari akuitire zvakanaka iwa inini chakanaka chinotendwa. Ndinotenda. Ndoda kutendai madiaries. Ndoda kutendai zvikuru zvakadzikadzika pasi pemwoyo wangu. Handitika imimi demba pasina imimika pasina company yaya yeAngelique. Okay, vana kusenda ma message ichiko. Alright, ngambomira kuti sitira izvo zvizvi. Okay. Right. Ngatiitei idema musiri imimi guys. Dei izvo zvindisina kumbokwanisa kuti ndi approach kwenewe Angelique Funeral Services vakati aiwa isusu tinotoda munhu wakaita sewe iwe wacho iwe ndi watotoda toda kushanda newe iwe toda kuti uite face yedu ye company yedu ayo mandiona kaini guys ndakapuwa uniform yangu ndakatopfeka uniform yangu yakatonyogwa kunzi Angelique Funeral Services ye SIS MELLY kumaziroko maiona aiwaka alisi joku inde munoigugula Angelique Funeral Services itoriko ndimini ndaingoita Facebook nchiti kufara kutamba kudi kondainoziva kuti kune vanenge vakadobokola vakadotarisawo vari kwavanenge vari kumateresi kuti tiri kuto scout tiri kutsvaga rega timbotora indikazoti zvinhu zvamundonotora izvi handizvizivi kuti munoda kuti ndine chingoti ndiri kutotamba ina handitozvizivi zvinhu zvamuri kutaura izvi zvikai don't worry, we'll be with you every step of the way. Ndikati aiwaka mwari mazuro mavhura madoo hakuna ungavhara ndimi mavhura. Saka regai ndikutendei this was not going to happen. Madiaries demanga musipo. If there was no this page danga risipo andika it was not going to happen at all. Saka all credit to you guys. Thank you very much guys. Endorsement iyoka yotapiwa anditika haisi yangu endorsement ndedu tose madiaries endorsement yedu imi madiaries kana mufamba kunze uko mukabvunza kuti muti tinayo endorsement mutovhaira muti tinayo endorsement yorori kuputi ndinayo because you are part of it uti endorsement inonzi Angelique Funeral Services ndedu because ndedu tose madiaries haisi yangu ini ndedu tose inisa ndikatoda kuti zvimwe zvacho ndisizozviza inokubaya live but ndozvandogona ndiye kuti nei vasikana kune zviri kuda kuitika uko kwaindi ndoita sei imi mutondire uchibade vakadzidza kapari kune vari kuenda diaspora aiwa SIS MELLY itai makadai konai makadai itai makadai ndinotevedzera zvinhu zvangu zvodadi zvodofamba handitika kamari kaya kainda katozvipira ndikati mari inobva ikoko handitika haisi yangu inini imari yekuti mwedzi wega aiwa ndarorotsigwa comfort manepu unenge ave nawo hachashoti manepu handiti hachashoti mukaka handitika zvandosiyavo yababa yemumbai handiti ndochiwo izvi zvandendichiitira noise ndiri pano paFacebook izvi iyoyo endawo kupi kubatsirawo vanhu munakauso uyawo mari yairipo kuchinzi handinavo magetsi aiunomutengerawo zvichi 200 chamagetsi haisi yangu handitika I'm so happy and I'm so honored and thank you very much Angelique Funeral Services for believing in me and for trusting in me despite in the midst of whatever zvisi zvamunenge muchiona asi you said let's go for her uyu ndiye watiri kuda kugara pasine timu renyu saka ndoda kutendai iko vasikana iyi yakazvimirira yoga tichazoya nayo rimwe zuva iyi tichitaurana nyaya dzekuti kufa kuri kukauko kunoda kuti tijoine zvinhu izvi tichiripo panapa titojoina nguva ichiripo tione kuti tafamba nebhora guys zvinhu zvacho zvakachipa handimaona ndichauya nazvo zvino ndichiri kumbotaura netimu yangu iyi ndane timu kai zvinhu zvacho hamungazvidini ndave netimu yanda kushanda nayo marketing timu iyo yekuAngelique uku fanenge vachiti ndikonza kamera idzi ndave nezvishandire netimu yangu tichitaura tiona ichi apa maprize apa dai mamadzikisa
vanhu vakwanisa kuita zviite affordable apa padei manga madai uyu wanga angobhadhara kusvika washaikirwa matobatsira kuti zvifambe saka ndinenge ndave nevoice rangu mukampani imomo handimaona saka zvinonakidza kaizvi muti kwa Facebook waibhadhara imi mukwane imi. So guys, thank you very much. I love you all and bora mberi. Regai titange kudaedza ningirikiri inonzi chi tideedze guest yedu yanhasi tinzwe kuti vave panzvimbo here because ndo vatanga takamirira. Right. Vedu munhu mukuru wati kutaura naye no judgment. Anditika zvino kuenda isingaconnect kuwa. Hello? Hello? Makadi zvenyu? Tiripedu makadiwa. Tiripo. Saka ini zvanhasika vasikana mauya pashow. Asi mama, inini mama ndakuchinja izita, ndakuti nhasi tinokuti maisoko ndo zita ratiri kushandisa pano kuti kuprotectei kune vanokuziva yanditi nevamwe vanhu vanenge vakangosara-sara. Saka kana ndati maisoko moza kuti ndinoreva imi. Anditi? Note. Zvakanaka imama. Mama makadi zvenyu ende tinotenda nekuya pachirongwa ndisingazivi hangu chakuudzai pachirongwa chingave chii asi vana wenyu ndo wakandibata mwana wenyu anditi akandibata akati mama vangu vanoda kuuyawo pachirongwa nedambudziko ravanaro asi tichaita kuti vakwanise kutaura nemi vari kunyika yavari kokoko kuZimbabwe kuti mukwanise kunzwisana vataure dambudziko ravo tikati aiwa zvakanaka mama ndevedu ngavauye zvavo titaure. Mama mungatitaurira kuti munogara kupi ende zvakare dambudziko rakunzai pano nderei? Zimbabwe ndogara kuchitungwiza. All right. Saka dambudziko ramuri kusangana naro mama rakunzai pano kuti mutsvage kuya kuti mubatsirike paruzhinji nderei? Dambudziko rangu rakati kurei rave nenguva yakareba. Dambudziko rangu rakatangira pakuti nyama dzangu dzinondirwadza. Ndandirwadza kudaro ndakaita sekuti pahuro pangu apa pane chinhu chiripo side reku left. Zvadaro takatanga tatone nguva ndofunga nguva yachona yatoreba kubva last year kuna naApril. Takangotanga kunzwa sekunge mumba muTV mune masounds aingoitika. TV ichingorira. Nditori pasina magetsi pamba apa pasati pane magetsi. TV yaingorira tichingonzwa masounds paingoitika. So tichitobvunzana nemwana kuti asi TV yakufa here ine mama sounds ari kungoitika. Tikangozima light usiku masounds acho aitozonyanya anenge akutoita imba yese sekunge mumba medu mune chinhu chirimo. Apedzisiro zvatoramba zviri kuramba zvichitongoenderera mberi. Chinhu checha unotonzwa kutoti pari zvino chinoita sekunge chasvika tikangodzima light. Chinoita sekunge chinorova marata. Tikarova pamarata apa wozongonzwa dhoo redu rinorara richingorira usiku hwese kuita kunge pane chinhu chiri kufosekedzera kupinda. Usiku hwese kuita kunge pane chinhu chiri kufosekedzera kupinda. Saka kupedzisira takutonzwa kuti zvinezvi mumba medu makuita kunge mune kana munhu kana chinhu chinopinda. Tadaro takambotanga tichagara topedzisira takutonzwa kuti inini chinhu ichi chakuuya pandinenge ndakarara pamubhedha chine chinotopinda mumiri mangu. Chinopinda nekutsoka. Tikapinda nekutsoka dzimwe nguva chinogona kupinda kana nekumaoko. Ndotonzwa maoko ndinotovhunduka kubva kuhope kuziva kuti chinhu chiya chauya chiri kutopinda mumaoko, kutsoka kana kumusana. Ndikange ndakarara nesaidi ndonzwa chinondipinda nekumusana. Saka zvinoona ezvinezvi zvatosvika pakuti kumusana kwangu kunotori nechinhu chandinenge ndichinzwa chine mamovements mudumbu kumusana. Asi chinhu ichi chinoita sekunge chinobuda. Handizivi kuti kubuda chinoita sekunge chinoti masikati chinenge chisipo asi zvinhu zviri kufamba kumusana nechakagara pahuro zviripo. Saka ndo dambudziko ratinaro. Ndikambotiza pamubhedha kuti ndirare mukicheni chinongonditeera. Ndikambotiza pamubhedha kuti ndirare mubedroom imomo pasi chinongoramba chichingonditeera. Ndo dambudziko randinaro handichakwanisi kurara. Alright. Zvinhu zvakatanga rini zvinai mama?
rakatanga gore rakapera muna April. Alright. Saka pamakatanga zvakatanga gore rakapera amurangariri kuti pane chakanga chamboitika kungave neumwe munhu kana kuti wamakaita noise naye kana kungotaudzana kana kupopotedzana naye kana kudii zvakangotanga just like that amungava nefungidziro zvokuti zvingave zvakabva papi kana kuti zviri kutanga papi? Inini zvangu pakunetsana nevanhu hapana kana munhu wandakambotaudzana naye kana kurwa naye kana kudini. Takatogara zvakanaka asi unongozivawo pane zvimwe zvaunenge uchizivawo zvimwewo zvinenge zvichiitikawo kumashure mumhuru. Izvozvo zvazvo ndo zvaunenge uchingozivawo kuti pane zviri pasi pakutukana nevanhu kwete. Saka muchinge pamakatanga kuona dambudziko iri imimi makambotsvaga rubatsiro kupi nekupi kuti mutsvage kutsvagisisa kuti chingave chichiri kuitika? Hazvisi mupfungwa menyu here zvinhu zviri kuitika chaizvo here kana kuti but now we cannot say kuti zviri mupfungwa menyu because mukuti munotonzwa chichipinda nekumakumbo kwenyuku chofamba kuenda mudumbu kwese uku handitika. Saka makambofamba kupi nekupi kuti munyatsotsvagawo semunhu kuti zvingave zviri kuitika papi? Ndakambofamba ndisi kuzoona nekuda kuti kana masikati handichagona kuti ndirare ndikangoti ndiito hope dzemasikati sekuti kuri kutonhora ndinongonzwa same problem iyoyo handichagona kutorara mumba macho namasikati. Saka ndakamboendawo pane kumwe kwandakamboenda kwana seke uko handautoenda nzvimbo imwe chete asi nyaya yaunenge uchingotaurwa ndiri kungoona nyaya yachona inenge ichingori imwe chete yekuti vari kungoti dambudziko riri kubva kumusha kwenyu nekuti vari kuti imimi makaitwa mukadzi wechikwambo chemumwe munhu wemumusha menyu akachitora. Saka ndo dambudziko riripo ndokuti kana baba munomumba yezvinezvi havatorimo vakangoendawo kubasa ndokuenda kubasa. Saka ukangofamba unongodzonzi imi muri mukadzi womumwe munhu saka munoti murume angagare chirudzi ari kutodzingwa mumba. Alright. Saka muri kuti imimi baba vakangobuda kubasa havana kutozodzoka zvacho samutozivi kuti varipi? Vakaenda vachiitawo vari kubasa havo ikoko kwavanga vachisenzera vachipota vachifona vachiuya vachidzoka kana pavanenge vasina kuya mwedzi ukapera vachitumira mari zvese zvichimwe zvakangonaka. Vatezero mujuni gore rakapera zvakabva zvatongoperawo havana zvimwe zvavakazotombotaura kana kuti vanenge vachingoti ndichauya pane zvekuiti pakaipa. Alright. Saka kana kuchinzanzi imi makaitwa mukadzi wechikwambo nevanotaura kwamakamboenda uko mukadzi wechikwambo handizivi hangu ipapapa mukadzi wechikwambo haasi vaive kuti chikwambo chine mune muchitonzwa kunge muri kurara nemurume here munosangana nazvo here izvi? Because panapa takamboita show yevanhu vanoita vaifona panapa vachitaura nyaya dzekuti ndinotonzwa kunge ndiri kurara nemurume chaiko chaiko usiku chaiko tofuma akatotota kunge anga akarara nemurume iye asina murume wanenge anaye. Iroro ndo rimwe dambudziko futi rinotori hombe iroro rakatonyanya ndo rakatonyanya kutangisisa kubva chero baba vacho navaripo vakambobva havo vakaenda kubasa zvaingosara ndichingosangana nazvo ndori rakanyanyisa iroro. Now it makes sense. Kana mabvumirana naro kuti ipapo dambudziko mutori naro rekuti munorarana nechinhu chamusingaoni usiku then takubvumirana because from what I've gathered hangu experience kwedu kwatinotambira uku pakatamboita show iyi people vakabuda vakawandisa vachitaura nyaya yekuti tikazotaive nevanhu vanorapa vaivepo vakangoti kuti aiwa ndo chikwambo chacho chatinoti nechirungu spiritual husband ndo chinenge chichirara newe chichitokuita mukadzi chichidi ende chinodzinga murume zveshuwa mumba chinokuita zvachinoda zvese handiti maona right. Saka vana vachikushandirai kudaro vakambozama kuti vadzinge here chikwambo ichi kana kuti mweya uyu kana kuti kudii zvikaramba kana kuti zvinoenda short period zvodzoka? Ndakanga ndisati ndambenge ndawana hangu vanoti kudzinga mweya iwoyo. Saka vaikubatsirai chirudzi kana vasingadzingi mweya wacho nokuti hanti mweya ndounenge uri mudzi wacho? Meno kuti haungazoziya zviri mukati vanangokupawo zvekushandisa zvemungonzi endai munogeza endai munoti ndanga ndisati ndawana hangu anoti ndinokwanisa kunge ndichidzinga mweya wacho. Alright. Saka pamba pamuri kugara apa pamba penyu here mama? Aiwa hapasi. Muri kurenta? Asi hazvina hazvo kutangira pamba ipapapa nekuti panapa ndakapauya hangu mai manje. Okay. Saka zvakatangira kumwe kwamakanga muri?
Alright. TV yacho muri kuti munonzwa ichita senge kuti iri kutaura kana kuti iri kuita zvinenge zvichiitika iyi. TV makagara kudhara muinayo? Takabvira kudhara tinayo. Iye musikana ari ikoko kwaitomboishandisa takanga tiri kuno Boston tine ma-TV 1 yakaenda nababa. Alright. Saka imi muchiuya pano nhasi muri kuchema paruzhinji rweZimbabwe kuti vakubatsireiwo kana paina anoti anogona kubvisa dambudziko iri kana kuti zvipere kana kubvisa chikwambo ichi kana yatinoti nechirungu spiritual husband. Spiritual husband yangove zita rechirungu ratakungoshandisa zvedu but pachivanhu chaiko vanenge vachitoti muri mukadzi wechikwambo chinenge chakadi chichiita zvachinoita zvese izvi kazhinji urombwa hunenge hwakaitwa nehama dzemufamily. Handiti kazviitwe neni kuti ndikupei chinhu ichi kwambo noti handitokuzivi rudzi rwenyu kana kudii. Ukaona chichizouya kwamuri chinenge chakaitwa nemunhu wepadhuze nemi ari mufamily menyu anodembetegwa netsinza renyu kunzwa kwandakaitawo baba vachidzidzisa pano nenyaya dzechikwambo idzi. Saka muri kuda kuti tikubatsirei kutsvaga munhu anokwanisa kuti zvipere abvise zvachose handiti? Saka asi kuvana kuri right ako hakuna chinobata, hakuna dambudziko rekuti mungangofunga kuti zvingave zviri associated nezvinenge zvichiitika kuvana kana kuti kuvana kuri right zvinongonetsa imi? Kuvana handione kuine dambudziko asi inini chidambudziko iri riri kwandiri nemusikana iye mumwe akakutsvaga iye ndiye mumwe wandinosuspecta asi wedzinza rangu mwana wangu asi handizozivo kuti chii chiri pane kuti paunongofambawo naye dzimwe nguva semunhu anenge ane eji yangoti asati aroorwa unongonzwawo kuti pane zviripo saka pamwe zvaakudawo verudzi rwake pamwe kwete inini handizoziva. Musikana akanditaura neni nezuro mwana wenyu ndiani 34 handiti? 34. So guys, mose makateera panapa tine mwana wamama akandibata nezuro anditika achitaura nyaya iyi achiti mama vanoda kuti vakwanekwanewo papindewo pachirongwa vane nyaya inonetsa asi iye pachake handitaure zita rake no just to protect them but she told me in passing akataura kuti iye she also suspects kuti dambudziko rakadai so riri kwaari because ari 34 pa34 apa haasati aroorwa haana kana mwana haana panogona kuti aitewo like zvinoita vamwe vana pa34 like ungadei munhu atove nemba yakewo ave nemwana handitika ukati wanonokako asi ukaitawo marelationships handiti ngalast ngaiitawo marelationships anolasta zvino aitotaura nyaya yekuti marelationships ake haalasti zvakare anoita vanhu vanouya vachida kungodarika vachingodaro vachidaka but chakandinetsa nezuro ndichitaura naye ka achibva kundidropera foni nezuro ndiyo dambudziko randaive naro irori achibva kudropa foni yake ndakabva ndafonegwa ne1 umwe mwana futi zvemwe musikana futi aiti zveane 36 ari paNamibia andimona achitaura same dambudziko kuti asandambozviona ndaifunga hangu kuti zvinhu izvi hazviitiki kana kuti mafiction ndakazotanga kunyatso zvibatanidza nezuro ndakagara pasi ndinyatsofunga nezvazvo kuti uyu wechi2 andifonera uyu ari kuNamibia uyu ari kutaura kuti marelationship akadariki vhiki guys vhiki 36 years haite relationship kubva pakatanga kunyengwa haite relationship inodarika 1 week haibude 1 week apa she's still a virgin 1 week she's still a virgin so munonyatsonoti unosvika pakuzvibvunza kuti zviri kufamba sei 36 she's still a virgin ndakatione picture yako akandisendera imi ndakapererwa imi ndakashamisika ndakapererwa kuti what is going on chichiri kuitika 36 still a virgin akanyengwa nhasi pakaita 3 days 4 days mukomana anodzoka neexcuse hanimaona anongomudhamba anotomutuka anongo like zvinhu zvacho hazvinzwisisiki hanimaona so ndakabva yesona kuti no man pane zvinhu andiziva hangu but kwandiri ndakaona sokuti pane something chinenge chiitika 36 virgin unonyengwa wanyengwa 2 days 3 days relationship yopera kubva pakataka kunyengwa ane 16 kusvika nanhasi nezuro akandiudza achidropa kundiudza nezuro kuchibva kwaya futizve umwe mwana futi angori ma30 waya kudai tine chencha zivi 33 here 32 34 hake same dambudziko ndakati Mwari paposition pamakandisa papasiri papa nhasi ndonyaya dzevana vari kutongondichemera senge upesira itochema kuti SIS MELLY ndafunga kungopedza upenyu hwangu ndakusekwa mufamily ndave chiseko chefamily yese munhu wese achingoti iri rekusarogwa ichova magathering ndinenge chipuwa manickname mwoyo wangu wakarwadza ndakabatikana
but chekuita ndakangoti can you please follow live iriko nhasi. I hope and understand kuti varimo macomments handiti maona. So mama, thank you very much nedambudziko renyu tarinzwa. Okay guys, imimi ndakuvhurira imimi comment section handika tizere nevanhu vanobatsira matambudziko akaita so handika handisi kuda umwe munhu handiti namba yenyu munoiziva 071 mama vari pane rimwe line handitika imi munofona pane 071 yenyu line renyu munoriziva handiti handisi kuda vanhu vanoya kuda tiri kuda vanhu vanobatsira handika ende kubatsira kwenyu toda kutogara todeclara naipo pano uchitaura toda kubatsira mamava handika hakuna sendi ravanobvisa mamava, hakuna sendi rinobviswa namama. Mama ava vachabatsirwa dambudziko ropera handika wozotendwa dambudziko rapera. Toda kutsinyatosimbisana ipapa panyaya yekubatsira because tiri pakubatsirana, hatisi pakumirukana, hatisi pakurovana pasi petsoka guys, hatisi pakuda kupondana because munhu anenge asitorina muona kuti izvo zvavana murume akaenda nakudzoka handika idambudziko kuti ngatitakurira nemitoro semazimbabweans. Let's carry each other's burdens handitika semazimbabweans. Hakuna sendi ravanobvisa mama ava kana wati ini ndoda kumbozama kuti ndifambidzane namama ndibatsirane navo handitika no sendi dambudziko rapera mama voita kana mwedzi 2 months vachiona zveshuwa chinhu chehakuchina chinopinda mugumbo. Hakuna TV, hakuna sound yemadho, hakuna sound yeTV. Tozoti aiwa zvinenge zvatiitei tozokutenda tatigara tadi tatsanangurana ipapapa right. Saka vanobatsira can you please fonai vanobatsira please motifonerawo handitika tikwanise kudi kuti tinzo kuti uri papi ndi mai vakwanise kuti vabatsirwe dambudziko ravo. Chatiri kuda kuti mama dambudziko ravo ripere, munhu ati akura vararamewo life yavo zvakanaka handitika anzi mental health issues modziziva here. Okay, I don't know anything about that but mama toda kutarisana dambudziko ravakanangana naro ravauya naro ivo nekufamba. Anzi ndoda nhamba. Alright, Emilia tekere manje ni nhamba idzika ndotopiwa mucomment section namba nekusa no Nyasha, no. I know why I am saying that. I know why I am saying that because mangwana zvinozotidzokera pano. We don't want that situation. Saka mna ndakubatsira chaiko handitika yes but Mary Jo yes but kana vasina kuzvitaura I cannot say it handitika kana vasina kuzvitaura handikwanise kuzvitaura handiti. So ndokumbirawo namba vane namba dzangu 071 something mundinyorerawo mu comment section ndipine handitika ndokumbirawo tipine. Alright, I've got an interesting comment panapa from Nosta Richard Ish again bopina comment yake anzi she needs to pray and break that. It used to happen to me but my tables turned around. Kune vanhu vanoshina kunze uku but ukanamata nesimba zvinopera right. Ndinostawo ushu hanzi zvaitika kwandiri izvi zviri kuitika kuna mama but pandakatanga kuti ndinamate zvinhu zvakatanga kuti zvipere handiti. So guys ndokumbirawo vanhu vanenge vane namba dzangu dze071 vanyore apa. Network yangu yaita safe futi guys. Network yangu hamusi kunzwa here. Hanzi network yangu haisi kuita. Right, muri kuti network guys. Network yangu yaita sei? Ndipewo namba. Network yangu hamusi kundinzwa here. Alright, that's one. Thank you Tendai Evidence, thank you. Right, namba ndapina idzo. Namba ndapina, right. Namba ndapina, you can call now. Namba ndapina, you can call now. Tinzwe kuti zvinobatsirika mama vanobatsirika sei. You can call now. Tinzwe kuti mama vanobatsirika sei. Pano
kana mazorega kufona ndine vanhu hangu timu riri kuseri uku randichazoita kuti ndivaconnecte namama vavabatsire handitika right. So can you please call line ndavhura tinzwe hanzi pana mai vati mwana wavakafa pano ndeipiyo andina kuiona tendai andina kuiona right. Vanobatsira please tifonere iwo. Vanobatsira please tifonere iwo. Sekuru njuzu murimo here mu comment section. Sekuru njuzu murimo here mu comment section. Fonai guys, varuda kufona vanobatsira fonai. Pafoni amusi kuzikama kuti ndiani. Andina kuiona my general, andina kuiona section ya. Okay, Josephine. She committed suicide and died today. Monica Simpson, who's this? I don't know what you are talking about. Anyway, I don't know who you are, and to me, and this corner profile yako again, the screenshot tigozoona because nyaya yako atiskuinzwa and this who is the person and titore screenshot tuone kuti munhu here kana tichaona kuti ighost here kana kuti asi munhu because nyaya yako atiziye yakutoizive Simpson. And the what story is that tipeo ndaiona tendaifife ndaiona just now, but anyway atisikuti ziva kuti munhu here kana kuti haasi munhu atisikuziva nyaya yacho actually because iye zvino wangoda kutaura nyaya yake anongoti smell akoda kutaura nyaya yake anongoti smell. Saka tinodawo kuti kana makuzotiudzawo nyaya yenyu motivigirawo neevidence anonzi akazofona motivigira neevidence kuti pakafonwa kwantiri tikati no. Hello caller hello caller hello pane vari kufona but now network yavo iri kunetsa ringoti reconnecting right. Network yavo ringoti reconnecting pane vari kuzama kufona but network yavo ringoti reconnecting. Varipo here vamwe varida kufona ghost account, ghost very much. This is a ghost account. I can see it's a ghost account. Network yangu itachitiza, network yangu itachitiza, network yangu itachitiza guys, montiregererawo, network yangu itachitiza. So guys, anonzi Monica Simpson muyo, let's not entertain her. She's a ghost account. Chekutanga, don't come with a ghost account. Kana une nyaya yako iri legit chokwadi. Usauye nenyaya yako ye ghost account. Come with your original account. Why coming with a ghost account if your nyaya yako is legit? Right now we are in the midst of ghost accounts that are being created left, right and center kuti tirikuda kuwisa anditika Melly. So as long as uri ghost say izvozvizvi, uri ghost izvozvi zvaurizvi, we are not going to take your story because you can sit down, create your story to try and discredit me. So I'm not gonna block you. Tichakumirira kuti iwewe utange wauya neaccount yako iri real, wotivigira nemascreenshots ako chaiwo enyaya yari kutaura kuti apa pamakavingwa mukanzi maramba apa munhu akazofa uyu toona motipawo maevidence. Otherwise I'm not going to tolerate and whatever that you are saying.
Handika, you are very good at looking for attention. We know you. We have heard a lot of things. Chitipai ma V11 amurite munongotaura. Bring us the V11s. Right. Network. I know guys, network yangu iri kunetsa panapa. So should I drop mama first then kana tawana vanhu vanoda kuvabatsira tozofonera mama? I think so because vari pa line. Mama vari pa line. So should I drop mama first and then tozounza vanhu? Mama regai ndikudropa iyi then ndokubatsai kana ndataura nevanhu ava ndokuconnecta inavo mubatsiro. Hello mama. All right. Right. Haiwa guys, ndakudza tichitanga pano kuti tine vavengi vakawanda big revavengi, especially ma ghost account. Guys, you are not even told. Hamudziwi, munozviziva kuti ma ghost account ari kuya left, right and center. Mama akatogara pasi akacreate gwameli. Achauya nestory dzakasiyana. Achiya kuzotaura kuti Melly akandita this, Melly did this. Uya neV11 hari ude tichapiwa ma ghost neswa na Melly akawanda. Achapiwa chinzi iri ghost la Melly, iri ghost chiuya ine V11 hari ude V11. Saka we are not going to entertain vanhu vakafana nana Simpson unless uwandivinga ne account yako iri real, because right now I checked ndakucheka pana. I've just checked you here. You are a ghost account. And you are a ghost account. You are just coming here. And yesterday tichita live video taitaura nesuro. And yataita live video taitaura nezvinyaya yevanhu vanorapa. Another ghost account came again and said a statement ina ndakuzviona ndakazopuwa screenshot nomwe mudiaries. Rimwe ghost rakauya rikati kwai Melly wakatisiya kubhawa rekupi we iwo ukaenda kunowanikwa zvinoti akungohura kudi amene statement chihure yanga yakanyorwa pa comment section apa ne ghost account inonzi muchaneta muchadii ameno torakanzi kudii handiti maona. So guys, my ghost account, let's leave them vachatongwa nguva yavo ichakwana imbo vasiye vakadaro inguva yavo vachakwana. Inini maghost amundikwanise and amundidonhedzi nyarara henyu, amundikwanise and amundidonhedzi. Muchadzikama, muchataura, muchanetsa, muchatongwa nezvamuri kutaura nezvamuri kuita zvese izvozvo. Musativigire zvinhu zvekunyepa panapa. You thought kuti maybe mukauya nenyaya yekuti anzi Melly akazodai kune munhu akafa and then madiaries anenge ari pano apa achatanga kuti ashwa sisi Melly vakazodai. We don't tolerate that nonsense. Makuzotaura nhasi after a year munhu ochakafa rini tipei maskrichoti. Why coming with a ghost account? Uya sezvauri handitika haumudi moda kuya kuti maghost account, I'm not going to give you any attention anyway. Handika my ghost account my ghost account my celebrities ndiwaneka chizvita. But anyway, isiri nyaya tinayo nhasi guys, ndatotaura ndatokura. Ngatiite nyaya yenhingirikiri yekuti mai ava vabatsirwe guys. Nyaya yatinayo pano inyaya yamai varikuda kubatsirwa nhasi. Handitika inyaya yamai varikuda kubatsirwa nhasi. Handitika inyaya yamai varikuda kubatsirwa nhasi ndonyaya yatinayo pano nhasi. Handitika ndonyaya yatinayo pano. Inyaya mai vatinayo pano vakuda kubatsirwa nhasi ndo vatoda kubatsirwa. Ngatindirei nemari nenyaya yeshow, ngatindirei mberi neshow guys. Vanoda kubatsira mama ava fonai. Kana pasina nobatsira ini mama ava ndichavazovabatsirawo the way ndichaziva kuti ndichava director wamheno. Kana kune vanga vachiti mental health what inangu handingazivi. Handitika ina handingazivi. So I don't know. Kune vati mental health issues and what not inangu handingazozivi ipapo. But ini ndinongoti veduwe kana aripo arikuda kuti afone tibatsire amai ava. Handitika tikwanise kuti titaure nyaya yamai ava. Tatopedza navo tiri kuda kuti tibatsire amai guys. Tiri kuda kuti tibatsire amai ava ndo vatiri kuda kuti tibatsire amai ava. Tovabatsira sei guys? Ndavhurira mukana kwamuri imi. Tovabatsira sei mama ava? Handitika hanzi summarize the story for us. Okay, mama vari pano vanga vari pano pashow vari kuti ivo vane dambudziko rekuti vanoita kunge vanonzwa zvinhu kumba kwavo. TV inoita kunge inoda kutaura masound nekuita sei nekuita masound asinganzwisiki, many things like that. And madoo anorovera mumba mavo achita sei imba mavo. Saka ivo vari kuzoti manje vane chinhu chinopinda mukati megumbo ravo umu chofamba choenda kumusoro uku. Handiti maona chonoita kunovagara padumbu apa.
ende zvakare murume akangoenda achitari kuenda kubasa. Yellow mukoma Israel Kawembe vachiti varoenda kubasa, asi murume aenda koko ave negore hana kuzodzoka. Handimona ende pane dambudziko ivo vari kuti vanoziva plus dambudziko rekuti vanorara nechinhu, vanorariwa nechinhu usiku vakarara. Handiti ndimai vechikuru vanorariwa nechinhu usiku vakarara zvokuti havazozivi handiti kuti chii chiri kuitika. Saka ndo dambudziko ravanaro varikuda kubatsirwa. Hanzi number please. Kunostanda ndakapinda number apa inini. Alright, mina nditry kuitsvaga. Nditry kuitsvaga. Alright. 071 01 01 707 ish number ish. Saka tambotoya kuvabvunza kuti maka zvakatanga rini. Vari kuti ivo aiwa havana kutanga kuzviita kuti ndaisa nhamba iyo nostai hanzi hadzina kutanga kuzvisangana nazvo nhasi, vakasangana nazvo kubva kune kumwe kwavaigara because tachimwa pamudambudziko riri mukati memba yavari kugara iyi. Handimona saka tazora kuti mukati memba mavari kugara umu hamusiri mumwe dambudziko because vari kuti zvakatanga pamba pavari apa vari kurenta, asi zvakatanga iyo nhamba ndakapinda iyo nosta vari kuti zvakatanga vachigara kune imwe imba isiri ishi. Handiti saka tiri kuda rubatsiro iko zvine zvinhu anogona kungobatsiro ndiye watiri kuda. Handitika munhu anogona kubatsira amai ava vari kurara vakatombofamba kakati wandei vari kunzi vane mweya wechinhu chinorara navo wechikwambo chinorara navo inonzi spiritual husband pachirungu. Handiti ndiyo ehe. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Hello, makadi zvenyu hanzvadzi? Ndiri right. Aiwa tiri nani tese isu panapa. Raising a lot of there are a lot of issues which are very valid. Hakuna kitu. Alright, Mira ndivafonere back vadzoke pano pashow. Let me call you back. Tione kuti vadzoka panapa. Hello, batai makadaro tivadzose pashow. Right, Mira chimira makadaro mama madzoka handiti? Mama right, pane vari kutaura nemi panapa regai tinzwe. Hanzvadzi tangai futi, tangai kutaura panyuwani. Ndikuti pavasikana vari kuramba vasiri kuita marelationships ari kuenda kumberi vana vagogo muri kunzwa? Hamusi kunzwa? Okay, Mirai hanzvadzi amai vari kuti havasi kunyatso kunzwai because network iri kuita ichipa mama. Foni yenyu wedzeraiwo kavolume pafoni yenyu apa tinzwe kuti vanogona kunzwa here. Iri kukatakata kwamunhu handisinyatsokunzwisisa kuti hauna on the same page at the moment. Ndozvandiri kureva kuti mama vari kuti havasi kunyatso kunzwai, saka can you please try and muwedzere volume pafoni yenyu kuti mama nyatso kunzwai. Okay, let me cut and then call again. No, itaurai tinzwe vari kukunzwa iko zvino. Mama muri kunzwa handiti? Network yedu iri kunetsa. Kola havasi kunzwika. Right, regai vachafona futi back. Kola havasi kunyatsonzwika, regai timirire kola. Aiwa, vadona regai vadzoke vafone back. Regai vafone back. Right. Kana pane vamwe vari kufanofona futi nyatsofanofona futi. Because kola havasi kunyatsonzwika zvakanaka. Kuti nyatsokunzwa, havasi kunyatsonzwa.
Avana Facebook guys, avana Facebook. Mama avana Facebook. Devanga vaine Facebook ya. Avana Facebook. Pane mwana atokumbirwa kuti aende nenhingirikiri nefoni kuti vakwanise kutaura nesu pano. Avana Facebook. Anmon avana Facebook. Avana Facebook. Right. So, okay, guys, this is what I'm gonna do now. This is what I'm gonna do right now. All right, Mama. Let me try and call somebody. Okay, call hello. Mushe kanjani? Mushe ani ndoda ngungotara kuti zvinhu zvakadai so zvinenge zvichivanhu mukati. Ini nditori umwe wacho vandosanganawo nezvozvo. Ndazokufonera hangu ndinyatsokuudzai what is happening with my life nenyaya idzodzi. Anenge patorina anenge achikudzeresa. It's not like zvinoda kunamatirwa kana kuti chinenge chitori chivanhu chaicho. Saka zvekuzonzi tsanya unamate handifungi kuti ungatsanyira zvidhoma ini. I don't think kuti zvinoshanda. Ukazvishanyi asikola ukangotsanyawo hati zvinodzimira nekubhilivha kwako here kuti unobhilivha sei kana ukangotsanyawo uchireve saka unogona kungozvikunda. Sisimela hapana paunotsanyira zvidhoma zvikatiza kunyepa. Takambotsanya tikasara tasara misoro kudai nekuonda uchinyatsoonoti ndopakatoona zvinenge zvichitoda chivanhu chaicho zvokunzi hanzitsanyira zvidhoma ka. Nanhasi up to now tatoo kuma-30 something ngoma ndiyo. Saka imi muri kuvingwawo nechidhoma. Ndosaka ndati ndichazonyatsouya kune nyaya yangu Sisimela. Handisi good pakuita narrative ma-stories ka. But ndiri one wacho. Aiwa hati kuzvinzwisisa. So ndosaka zvidhoma ipapo ndotokudza. all right. Meno chivanhu mukati amen. All right. Okay. Aiwa hapana kushata. Tevera henyu mucomment section mutinzwe vari kufona vava kuti vari kuti chii. All right, sharp. Hanzi nakola ini hangu ndakatambura nekunamatira zvidhoma izvi. Zvidhoma zvindi nomunamato. Zvidhoma kwanzi zvinotoda kuti zvishandigwe nokuti zvidhoma kwanzi haunga chidzingi nemunamato. Ndikola vari kudaro kwaine kuti ndinotovewo nazvo zvandosangana nazvo ndatozamawo asi zvidhoma zvanetsa izvi. Right. Saka mimonidzati hakuna vanhu vanogona kubvisa zvidhoma here izvi guys kana kuuraya zvidhoma izvi. Hakuna here vanokwanisa kubvisa zvidhoma izvi kana kuuraya zvidhoma. Saka guys manzwa kola achitaura hani maona kuti papa tikana munhu aine zvanenge achibhilivha isusu tikamuti ita zvakati zvinonetsa handiti maona because munhu anenge achida let's hope munhu andiri kufonera anopika phone. Kola hello. Bata makadaro nosabata wakadaro. Makadi zvenyu vamakwaba mapukanya. Tiripo vamapukanya muri kutaura naSIS MELLY.
Sorry yenyu vamapwanya ndakujumai panapa ka muri pashow live pamhepo. Sorry yenyu ndina mai vari padenga mukatisa pamusoro apo ndina mai vandinawo. Right. Mai ava vane dambudziko ravanaro mama. So tiri pashow kudai tine vamwe vanombobatsirawo vatinavo vanomboita vachibatsira but nhasi tangoti aiwa ka vamapwanya varipo watoziva ende vanoita zvinhu zvavo nemazvo ende pasina futi kana sendi rinobhadhirwa kuna vamapwanya rigativabate. Amai ava vane dambudziko ravanaro ndisingazivi kuti ndodzokorodza pano here kana kuti ndozokukonektai kuti mutaurirane kunindikiri kuinbox. Monifonerana 6 aditika na 6 boss fona ngine aina moto ine 1% jet. Alright, aiwa ndakufonera ndafuna because ndinofara hangu nevanhu vese vamwe vandaimbopa namba yenyu vachiya kwamuri vachidza kwachinzati kwai kunoita ma 2 days vanhu variko asi kana wazobatsirwawo aiwa vakawanda vakatenda vachindiudzawo feedback yekwenyu kuti vakadai takabatsirwa vedu wefree chaiyo kutogarapo chaiko. Saka zvinhu zvokuti ndaita kuti ndafunga kuti aiwa kana tine matestimony dzakati wandei atinawo pano why not tingokuzamai. Ndandisiri shuwa wangu kuti muchabata foni kana kuti muchadii. Alright. Na 6 o'clock. Na 6 o'clock. Alright. Pakanaka vamapwanya maita basa dona yenyu. Sakanaka maita basa. Alright. Right, Nosta? SIS MELLY ndiripo. Uri pa live uchindanchikumbira kuti ucontribute ndanchimbotaura nemunhu anondaita pafona panzvadzi anondaita pafona. I just wanted to say kuti vanhu vasaite zvekutamba nechivanhu SIS MELLY. Alright. Chivanhu it's there. Alright. But it's just that munhu aizi mhosva ukakura usingazive zvechivanhu. It's not a problem. But ukakura uri mazviri you understand it. Zvakafanana nekuti uri kukura uchidya nyama. You understand kuti nyama inodyiwa. But ukakura usingadyi nyama unotora kuti what's that? Anditi. Saka we don't blame vasinganzwisisi chivanhu. We don't blame vanochinzwisisa. But at the same time kana uri munhu akazviitwa you understand. Inini I'll tell ndabatwa nenyaya vataura kuti hanzi shoni pane chinhu chiri kupinda mugumbo. My mom's sister vakatofa nenyaya iyoyo. Mwana wavo akataura kuti vakaona rize. Yellow? Wangombukata Nosta. Wangagumira pakuti mwana akaona rize richipinda. Network. Mwana akataura musikana mukuru angakura akati mama vanga vakagara mukitchen vachitodziya mota hanzi vavataura kuti pane rize rapinda pasi petsa. Ndatora gumbo ravo rekuraita ikafesaga kuti ndikuraya rize, but that rize she saw it entering in her leg. That spiritual power ndimunoziya rapinda mugumbo immediately pasina 10 minutes gumbo raka nesisa yavo ichitaura kuti mama varwara vazvimba gumbo. We did not understand kuti semunhu anga asingarwara. Vanhu vakuru havakuudzei kuti what is that munozviziva. But inini as mwana ndaita izvozvo zvekuti I used to see things but I didn't know. Pandaudza mama vangu pakati who told you? But I just saw it. Mama vanyarara. Then next time pandavaudza futi ndobva vangonditi then they're talking nemukoma wavo vari kuhospital kuti that's why vakarwara because it was somebody who was behind it, but that was the best friend. Ndakatidzwa iri best friend ichiita izvo. So ndakatidzwa kudaro ndava kuti who told you ndakazviona ndakatidzwa zvakati ndobva vanditi zvoni anything and there was no solution. I'm the only person I believe kuti kuna Jesu kuna mati. I was nearly kumba chingona mati vanhu vachingoti saka pakarwara zvafasha kungoni dai inosana mati. So I prayed it for her. The
didn't understand. Then vandavana matira. You know what? The following day after night prayer, I think in my head, it might be prayer and what you believe in that. Saying going to is malam. But why is always mentioning me? No, she should not go back. And I think and then she died. When she died, you know what but pane mwana wenyu ari kutaura kuti akaona vanhu vaitaura that was me. So you understand kuti chivanhu chinoshanda but prayer inodiluta that power yechivanhu iyoyo because ari ndiye mukuru akasika. Then I don't understand vanhu kana vachiti zvoni chivanhu chihombe kupfuura Mwari. He is the creator. How? I don't understand kuti Mwari vakati let there be light and there was light. You won't taura kuti hanzi chitoma chihombe kupfuura Mwari. It's all about believing. When you believe kuti inini ndina Mwari ndakagezwa neropa ndakacheneswa inini, you believe. Even if you don't believe nezvaJesu then vakawanda vanoti believe on Bible, that's okay. But believe kuna msaka akakusika iwe vanokuda and namata daily kwavari. Kune vanhu vakaipa. The project is to say mukomana aiuya unomboblame SIS MELLY, ngoblame chausina kutomboita ushe kuti utapare nechausina kuita but inotokura nyaya iyoyo SIS MELLY inogona kutopinda munewspaper wotogona kutonzi wakatodai usina chawaita. Unochema in tears and then you become depressed. Unopinda depression. Inini ndakapinda pama problems ekuti ndakatombo because I just didn't know what was happening to me. I would feel why? And then I said, I need to go to church. Ndapinda muno munyika mu 2004 ndakaya mu Europe. Ndakangonzwa spirit yangu chingoti you need to pray, you need kunamata. SIS MELLY, when I started seeking God, ndakunamata. I didn't even believe in speaking in tongues. I didn't even believe in taura na Mwari. Na sina chiziva inini. Ndaitaura na Mwari the way yandaingoziva, but not this way that I'm doing now. I understand. In this SIS MELLY, I challenge 3 days prayer. SIS MELLY, in the logic challenge, another 3 days I fire Holy Ghost. Unotanga kuratidzwa zvinhu zviri kuitika ku background. Unotanga kuona ma situation. Unotanga kuona zvinhu. True. Mwari mukuru kupfuura Mwari mukuru, but it's all about you. Iwewe kuti do you stand firm kunamata Mwari. Kunamata it's not easy. Vanhu vanofunga kuti kunamata it's easy. You need to stand firm. You need to be strong. Hold the armor. Kubata kunyatsotaura kuti enough is enough. I'm not gonna let this situation happen to me. SIS MELLY zvinhu zvakatanga kutendeuka kudai. I speak in tongues. When I pray, when I stand, when I cry, atanga kuwenzedwa vanhu nekuti unoshamisika ukatodana nonemurumani mara notochengeta kudai zvinhu zvakutotena upenyu hwangu no chinonzi suffer in Europe. People say yes, suffer, but when the grace of God is upon and then this is one thing that I don't Mwari doesn't have. Saka urikuti demoni rato powerful kupfuura Mwari. Kana kuti chitoma chato chikuru kupfuura Mwari. She should stand in prayer. And kana ari munhu futi anorota ngaazive kuti God has got a solution on those things. Ngaapfugambe pasi ateme kuna Mwari wake. Vakamupa upenyu. Unoona upenyu hwake one day
as I'm saying to you, she will come back and tell you that were things that the God that we worship is not a God of disorder. He's a God of mighty powers. In any kind of mighty powers, this made against today, tomorrow, but on this one, I'm not break up. Plus, I'm talking about different powers because people just come. They are lazy, they don't want to pray. In the this one matter, this one matter. Another pastor so I say to myself, what is this man trying to say? I started reading the word of God, I started praying, and I started even but one day let me sit down and pray myself. Prayer changes things. Prayer answers all. And I'm saying that's all I want to contribute. And then I'm going just to encourage people. The devil doesn't want you to be happy. Devil so you need to pray. You need to set a protection. Set a hedge of protection around you. They don't understand this. Simba Panamari is not like your porridge. You are fame. You are unbreakable. And let nothing separate you from the love of the Lord. You must stand firm. When you read, you see how people just because but God wants you to see how powerful you are. She has a powerful gift in her. The devil doesn't want it. So but when she figures it out with what the devil targets those that God wants to use. Those who are is it okay kuti after this ndokubata ndokupa namba dzamama umbovanyatsombotauraona kuti wakansela dho ndavabatsira hangu munhu achavabatsira mama atitifoni na6 yoyo I've trust in because due to my feedbacks akauya kwandiri evanhu vakaenda kubva kuwhatsapp group rimwe ratinaro so ndo pandonyatsoona kuti vanenge vanoisa zvavanoita and it's free of charge munhu wega wega anenge angoendako but kunoda patience saka iwewo ndozoda kuti upindewo pakuti utaure namama 1-on-1 uchivakanselawo. Is it okay? Yeah, that's fine. But we need people who are very strong in prayer. I think you need to start navo kabva pasi anditika uchivadzidzisa kuti zvinofamba sei zvinoitwa sei because for us to just tell you kuti just be firm, stand firm zvikazodai kana vasingazvinzwisisi zvinotinetsei kutotanga navo from my basics. Ndizvo. All right, thank you so much. All right, sharp. Right, so mama vari panapa guys, mama ndine munhu wandichakubata naye kuma6 manje ndokubata ipapo foni iyi achiri anenge aripo here musikana wina 6 sezvo imi musina WhatsApp. Inini ndinenge ndisina WhatsApp izvozvi vakuda kutoenda zvino manje 6 dzacho dzikakwana 6 asi vanenge vaenda asi pari zvino tichiri tese manje ava vari kuti ndivabate na6 vanenge ipapa ndatofona kufona kwandatoita kudai so vanenge vakawandirwa baba ivo vandatofona ipapapa ndosaka vati mondibata time idzodzo idzo. Iye mukafona na6 dzachona anokwanisa kutaura nemi zvese nekuti muzukuru wangu munhu uyu hapana chaasisaziva mitombotaura nemi. Alright, saka hapana chakashata saka na6 ndichamufonera muzukuru wenyu uyu then ndobva ndamuita connect nepaya kana paine need handimuri padhuze napadhuze kana vari vaine need yekuti vari kuda kuti mimi mudi vataure nemi straight obva auya
asi muzive kuti amubhadhari kana sendi anditika mahara zvawo. No, tinotenda. Ndinotenda mama ndozokufonerai after. Alright. So guys, ndikuona mwe mukuti tipewo namba dzamwapwanya tipewo namba dzamwapwanya. Ini andakati andichapi munhu namba. Ini ndakakuudzai kuti andichapi munhu namba because ndakakupai namba. She help now. Why can't she help now? Message because munhu anenge ari busy. Remember tangovafonera kuvajuma kuvaisa palive. Amene zvavanga vachita kuti vanga vari chiba. Tandoziva ni munhu anogara ari busy. Ende ukatofona ari masikati awabati zveshuwa, unotofona kuri manheru. Masikati awabati zveshuwa. Animaona awabati zveshuwa. Saka tangova juma kungova try out because inini ndaona kuti nhasi vanhu vese vanorapa pano, vose vaya vanorapa pana panhasi vadi varega kuti vafone. Varega kuti reason taisiva yedu ameno asi tinenge tinavo vamwe tinenge vari pama standby apa. Vatinozati vanogona ngobatsira. Ndofunga maona ma comments, mama wachikomenda ma comment, mavaona wachikomenda ma comments kuti aiwa. Takabatsirwa. Right. Saka chi ndo nyaya yatanga tinayo yoyi ya mama. Saka guys, vanhu vaya vanobatsira vaya vechivanhu vechi handitika hamuna ku apana munhu anokwanisa kuti chi akona munhu akwanisa kuti afone just because tataura tagara tangozvisimbisa pano kuti tinoda kuti mai vabatsirwe free of charge, then kana vachizotenda vanozotenda after. Handiti maona. Saka anochitipa inamba. Namba handingakupi mai Selma because ndakataura zuro kuti ini namba hakuna wandichapa. Ini ndakataura zuro kuti ai ndokupa inamba moindako. Handitika ndoindako. Ndakumaindako moskuzoka mochitikwa zisiveri ndo wakatipa namba. Ina handingakupi inamba. Tsvakai muma comments imo namba muchasangana nayo. Handitika mai maka tsvakai namba ma comments kuna vamwe vakaenda kuvachakupai. Andimona vachakupai animona because ndinokupai namba mangwana mozoka michikwai SIS MELLY andi inini panguva ino guys nditoriwo pakuyedzwa miyedzo mikuru chairi tondiwira chako ya job chaiyo iri kutondipinga miyedzo iyoyi andimaona saka kukupai namba zvinondibheka zvamanzo zvitogwana Nosta. She was saying the truth. Nosta was saying that hapana mushandiro chandarambirana naye kana chimwe chete because I know what she's talking about. Animona, I know what she's talking about. Kuti the moment yanotanga kuti wakamira uri kunakadza uri panzvimbo miyedzo inouya nyaya dzinogobikwa zvigouya zvigodi saka inini kwandiri handina chinditondivhundisa kana chinditondishamisa because ndikutozviziva zvinenge zvichitoitika. So tinenge takatarisa idu tichiona tanosvika kupi ane simba ndiani wangu ini pangu pandakamira ini nezvavo zvavanenge vachiita izvo ane simba chachaite chida kuona kuti ndiani pakupera kwegame. Right. Saka adzokwe ndokwanyasi pana nema comments musazoti kwa SIS MELLY. Right. Feedback muna ndataka help and I trust baba avava vanhu vese vakaendako vose vakaendako ndakapawo namba tadziwana kuwhatsapp group ikoko vakaenda vese vaingwe vachisimudza maoko kudai kuti SIS MELLY ka zviruku asi kunoda moyo murefu nokuti ukaenda kuntoenda nechikafu akubviki kune kwakadai vanhu vari kugarirapo animaona zvikanzi vanhu vari kugarirapo saka panenge pakadai hapabviwi animaona kwanzi unototi panotoda moyo murefu ende panotoda munhu uine mota nokuti kana usina mota idambudziko kuti uwane pekuvata kamota makwapa. So inini so far handina chandakabvunzwawo chiriromo ende ndichitobvunza zvikanzi free mufunge SIS MELLY ndozvinotitisa ndosaka pachidai free of charge animaona free of charge kuna babava asi ini namba hangu handisikizokupai ndai munotsvaka kumacomments kumupana nenamba ikoko. Right. Feedback on mukoma semu kwavari kwaApostle IK. Mukoma semu vari kwaApostle IK handitika vanoti ivo mukoma semu muso vatogwa vachibva kumusha kusapi vachinda Harare nhunzi dzaitonetsa vediwe nhunzi dzaitonetsa
handitika kukaitwa minamato hanzi kune minamato yakaitwa veduwe hanzi pakanamatwa hanzi pakaitwa zvakaitwa ipapo pakadii ndokuzoti after kuda 2 hours or so nhunzi ndokuchidisipesa kubvawo zvavakatogwa naapostoli ndikati saka ndaida toziva kuti mulungu akafamba sei mumotikari umu nhunzi dzichingonetsa handitika so havana havo kudi hapana zvaitwa izvisi zvakaitwa hamene zvakaitwa kukoti shisha yakagadzikwa ikoko nhunzi dzakazodisapia dzakazotisa dzikaenda dzatiza kudaro kubva zvavakauyi vari kuharare izvozvi kubva zvavakaenda kuharare kwavari kubatsirwa uko aiwa hakuna nhunzi yati yadi yavateverera hakuna nhunzi yati yadi yapinda vari kuindwa navo kumachechi vari kuitwa zvese zvavari kuitwa vari kuitwa sei zvese everything vari kubatsirwa vari kuita sei so far so good handika so far so good but handiti is too early because ane 2 days chete vaindako kuzinyatsonzviseregai timbonyatsodi timbovapa nguva timire tizonyatsoona kuti zvinhu izvi zvafamba sei because handisika ndichitsvaga solution tikutsvaga solution yepermanent handitika handisi kutsvaga solution iri short lived handiti so ndo update yani yamukoma semu vari kuharare kwaapostol ik asi so far so good so far so good but ndimuri kutondibvunza demanga musina kundibvunza ndanga ndisingakupi feedback because ndenchiti is too early regai timbomira timboona kuti zviri kufamba sei handitika regai timbomira tione zviri kufamba sei then velulalula vaya so far so good tatomirira kuti ivo vauye kuzokupai testimony vega tamirira kuti vauye kuzokupai testimony vega ndozvatatomirira kuti vauye kuzokupai chi testimony vega good velulalula so far so good kuti ndichataura kuti vakabetserwa nani ini handichatauri masita avanhu nokuti ndichasara masita avanhu mukaenda kumangwana handitika kune vanhu ava zvenyu zvikanoramba imi mozoti SIS MELLY ndo vakadai asi vanhu vakavabatsira vari pano vanhu vakavabatsira vari pano vaviri machembere maviri machembere akavabatsira ari pano padiaris apa ndo vakangotibata ndaitovepowo vachiudzwa zvokuita I was there vachiudzwa zvokuita 2 animona ndo vanhu vakavabatsira asi nokuti zvinhu zvacho zvavaitaura zvaienderana takangoti chindai munoita so far so good so far asi kuti munhu aungazodzokai muti testimony tomboupa nguva ndichesona kuti zvicharamba zvichishanda here kana kuti zviri short lived zvakare vachauya havo pano vachitaura dambudziko ravo voga vachitenda voga handitika because kuti tiudzire munhu iko zvino vanongori nevhiki vabva pano tobva tamanya kuti uyai zvozodzokera back to tinenge tatoirasa saka ngatipei nguva tione kuti dambudziko iri zvave nenguva zvaita sekuti disapiyei handimaona tozoona kuti vauya panapa vose mudzimai wavo vachidiwa vachikupai feedback vega vachitenda handiti ndozvanda ndichida anyway guys ndosho yatatinayo muzuva ranhasi yamai ava chiregai ndimirire 6 dzikakwana ndovaita hook up nani na mai ava vakwanise kubatsirwa handimaona vakwanise kubatsirwa ichi ndazama kuti mahlapa because inyaya yechikwambo keni kiri munhuwo chinouraya saka vanhu vakawanda noita zvekurapa ndofunga vati vhundukei havo but kundo kwazvoperera kuna baba ava handitika hanzi ndipewo masita ndindeko chinonetsa masita handichapi nokuti ndakakupai mazita mangwana muzoti takapuwa mazita raSIS MELLY ini zita handichapi zvongotika ndezvekuti imi munongopanana mumacomment section menyu mazita inini vanhu vanenge vaine dambudziko ravo it will be very selfish kuti munhu ongotaura nyaya yake atichabatsiri munhu nekutsvaga help aibude azviite so inini whether you helped or not ini ndinenge ndagara hangu ndine backup yangu handimaona backup yangu inenge ichitoripo yekuti munhu anongonodi anongobatsirwa chete handichimaona munhu anongobatsirwa chete handichimaona so hanzi ndimi here ndiuyeko vari kubvunzana mucomment section right anyway vanhu detambodzidza nyaya yekuti tirege kujajana anyway let's not judge handiti vanhu mucomment section mukutotaura nyaya yekuti inosi aitamba kwamandla aitamba kwamandla aisi mhosva vasikana aitamba kwamandla asinemi pane munhu vazhinji venyapa muri mapasta inga munogara muchiteerera pastor chaplain Piri vava ndiwo pastor Piri animaona vanga vachiita Piri vachiita zvekuzayoja vava munogara muchivateerera vanhu vachiita testimony yavo kuti ndaitori hure ndaitori joki ndaipinda mabhawa ndichitodai asi ndakawanirwa nyasha hamusi kuona kuti izvozvi so vava mufundisi mukuru
vavamuparidzi mukuru. Saka munhu anochinja nenguva yake. Mese pano, you can't tell me kuti you are righteous. You can't tell me kuti mese panapa you are perfect. At some point, andika makaita zvimwe zvinhu zvakakomba, it's just that hazvizikanwe because hamuna kuchita papublic ende hazvibude because hamusi vanhu vanenge vachitozikanwawo kana kuti chi, but makaita zvinhu zvinogara zvakadaro zvakakomba, andika vamwe venyu mukazongosiya handiti mukataka kutevera Mwari. Saka munhu wese anotobva niko kumasure uku, inga Saul chaiwe mubhaibheri. So Paul anonzi Paul ndiye akatizonyora mabhuku akawanda mubhaibheri, asi mukaverenga nhoroondo yake inoti kudi. Nhoroondo yake inotaura kuti aiuraya chinonzi ainga ari mhondi yekupedzisira, yanga itori mhondi. Aitoita pfamba rekubasa achiponda makristu, achiuraya makristu, achiponda munhu anokuti shoko raMwari aiponda aiuraya. Asi one day achiinda kunouraya makristu iwaya ari parodhi, akasangana naMwari, vakamupenyera vakamuzarurira vakati iwe fugama pasapa, ndini Mwari wako, ndini Mwari. Akatendeuka, akazenge ndiye akanyora mabhuku akawanda machapters akawanda mubhaibheri atinodai kuverenga nhasi. Handitika saka vedu let's not keep on talking about zvinhu zvokwamandla, zvinhu zvokwachii zvakazodai. Handitika hapana kana chakamboipa. Handiti akaenda kungonotamba. Handiti mesendi zvanga zvakaipa. Handiti asika kana munhu achinja. Saka muramba muchingobatirira munhu, muchingotibatira nezvine zvitadzo zvedu zvakudhara here naini. Kana ndimi wamuna kuti namu ndimi makutozvitadzo zvacho mhosva yacho ndimi makutopiwa naMwari, because you are now bringing this kwatiri zvinhu zvakapera kudhara. Ndiani kwafana ubakati antimaona ngatiregei kudaro. Munhu anenge achinzi akaba kwaye akazoba 5 years ago, muramba muchingotaura muchingozvidzosa muchingodi aba here achiri kungoba here. Ngatiregei gadzizei kuindira mberi asikana mufunge. Kola hello. Hello kola, muri sei? Tiripo makadii? Ndanga ndichida kutaura something concerning maprofita. But unfortunately because ndanga ndakarohwa nemuprofita. Okay. Zvakawanda zvandaiona zvichiitika. But muzuva ranhasi ndo pandandichitarisirawo kuti ndichataura zvese zvinoitika kuvaprofita. Nezvavanoshandisa zvacho zvavanopinda nazvo mudzimba dzevanhu zvavanenge vaita like mauniform nekuti unfortunately murume angari murume wangu ari mujera, ari mujere kudero, anti arohwa nezvinhu ari mujere imo. Izvozvo muri kuti izvozvo ari mujere so as we speak? Not for this thing. Akasungwa 2017. It was a different issue, but image profita mukati. Saka pari zvino ndichitaura nemi kudai anotori mu-ICU anti arohwa nezvinhu. Saka I don't think kuti pamazuva mashoma aya ndingakwanisa kutaura zvakavanzika zvinoitwa nemaprofita zvandinoziva kwete zvokufungidzira. Zvandine evidence nayo. Zvachekuti kana kuri kuti vava nani kana mangwana kana kupera mangwana, I'll make sure kuti ndinokuponerai. Alright, hapana kuipa. Saka murume wenyu izvozvo so mama siyana kana kuti anga ari ex yenyu? Vanotori baba vemwana. Ndakuvasiya nekuda kwekuona mabasa vaiita vachiti vari kuprofita iko pasina. Like alright memory. Zvakangofanana nemaprofita anenge iri kuno kuva ndisingade kutemba nemazita kutembisa. Alright. Maprofita aya vanoenda kunonzi kupamona. Pamona? Pamona, Kempton Park. Okay. Vonotenga nyoka dzobviswa mazino, dzobviswa mazino. Pavanopinda mudzimba dzevanhu, anenge akaiseka like ingava gemensi kana mukati meheni. Nobvaudza vanhu kuti vanhu vari dziremba kuti mumba menyu mune chinhu chakati. Mune chinhu chirimo chamusati magira machiona. Chinhu chacho ngatinamatei musachiona. Pavanoti vanhu vakunamataka anobva asunungura nyoka iya nyoka yotanga kufamba. Imwambira inomboseka. Saka mukuti munhu anenge afamba akandosungirira nyoka muchiuno. Mele ndiri kutaura zvinhu zvandaiona kumba kwenyu.
kumba kwangu yaitogara mukati mesofa yaitogara mukati mesofa nyoka yenyu sofa zari rinoriona rinochekwa pakati apa roisa mukati mepilo ozoisa mumwe muteuro wekuti vanokutienda unonhunga izi panze paunenge watsika handiti iye anenge ane kajira kake kadiki kanenge kane potassium handiti kanenge kane chii potassium semanganese alright obva kutenda unotenga glycerin handiti atenga glycerin kudero handitiwo unenge wanokora toka zvapo iye kajira kako papa panokunamatira nokutinzina obva kuchinjira chikajira kakake waiti vanenge aputira ivhura unenge watika oisa potassium obva adira glycerin kana adira kudero chii chinoitika handiti panovhira umbozi experimenta uri wega zvandiri kutaura anotovhira zvisingaite zvekuti unobva wauza kuti imhepo idzi pamhepo idzi pari kudiwa kana 1000 kuti zvidzokere kumurima saka nyoka yenyu iyi yaifidwa nani imi yenyu yamaive nayo ndati ndosaka ndakazosiya handiti apa ndaida kutotaura like zvekuti dangatori munhu asiri muchipatara kana kupita ndandichitoda kutaura ndine exhibit but ndiri unknown aiwa titori pana iri munogona iri mungotiudza titotaura zvedu zvekuti vatoripo vana madzibaba vatori nendiri vanotori nemasuwa akuti anotozara zvekuti uyauoni vakafanana namadzibaba masimba madzibaba nipioni iye zvino masimba wacho aakushandisa mvura hachaite zvenhobo kana chii asi zvenyoka izvi nezvimwe izvi anoita mvura yacho unogona kutengeserwa kana ne150 apa imvura iyi inenge ichitengwa anongote like seawater denongoisa kapepa kakanzi madzibaba masimba Johani Masowera bari Johani Masowei Johani Masowei chishani okay apa foni yangu yatopera SIS murufana ine WhatsApp alright kwaina kola ini ndakarogwa nemuprofita regai ndikupei masecret ingredients anoshandiswa nemaprofita anditika kunoitika kwanzi nyoka idzi dzinobiswa mazino nyoka kana dzabiswa mazino dzogariswa kana mukati mesofa vachigara nenyoka dzavo ndo dzavanofamba nadzo vachienda vakaisa muchiuno vosvika voti tauya mumba venyu mune chinhu vodonhedza zinyoka riya kodzi zinyoka iri votora zinyoka riya ravo riya voti rabuda mumba umu handitimaona kwai kune iyi inonzi ndanotora vhu panze kwai voisa nemangazi yavenu yavataura potassium kudikudi kwai yobviswa moto handiona yonzi mweya yetsvina saka ndikaitimirire kola vafone bheki tinyatsanzwisisa kuti zvinhu zvinofamba seizvi kwai ndeye Johani Masowei chishanu ndo vanenge vakavaita izvozvizvi asi ina handizozivi hangu saka zviri kureva kuti vose vanhu ava hakuchina munhu weshuwa vose saka vari kungonyepa saka paya vanozoti tarapiwa zvinei zvafamba seiko zvinei zvafamba sei kuti vanhu vazoti tarapiwa isu dambudziko redu rapera vanenge vaitigwa masara musiwaya mheno mangazi yamwiwa tagwayo hidha togoziva kuti mamuti zvinhu zvacho ini zvakaoma vedu we zvakaoma zvakaoma ndizvo zviri kutagona vamwe izvi anasivana ndeivisisi hanzi zviriko SIS MELLY but havasi vese vamwe vakati exactly ndo zvinhu zviri kuitika avo vasirivo masa kola hello SIS MELLY ndakamirira zvangu mbona wenyu kuti adzoko ndinongokudza hangu kuti kunyanya kumaprofita kwakusisina vanhu vechokwadi tazvande kunyaperwa maprofita tinokumuriswa hembe tichitonga tichararwa nesu nemaprofita
tinokumurisa hembe tichitonga tarirawo nesu tichipinzwa maoko mumagrupu apa tinonge kuri uda kupona uchiti pamwe zvako zvinoita namunoti maprofita enyu aya saka ndini hangu zvemaprofita zvokuti zvamuri kubvunza kuti kuchiri nevechokwadi hakusisina masaramba bva dzega dzega saka anozonyatsoita chaizvo ndevapi vacho vechivanhu here kana kuti ndezvipi chechi here ndeipi because kuchechi tikuona futi ka vanhu muri kuchema nenyaya kuti kuchechi futi zvetiri kudi tiri kubatirwa tiri kubirwa tiri kuita sei saka zvinovapetwa sei apa ini nhanga nandisenismedi hapana kwandakasiya aenda nekwandakatokwira kokuba kurohwa nemhepo kwasara kumaprofita ndivaripo pano ameno saka regaiti hanzi kazhinji vanobhadharisa ndo vekunyepa saka vasingabhadharisi ndo vechokwadi here because kana zvinhu zvacho zvodaisoka zvonetsa izvi hatichanzi kusisi asi nhamba dzedze nhamba dzekwamurudara dzedze ndipe hangu ndingoenda futiko aiwa tinokukubaisa ivo vari venhema aiwa ndipe simeri aiwa namba mungadziwari because munonogona kuenda sei kuvanhu venhema muchitizve nokuti muprofita kavo saka zvinzvendigwa zvezvinhu zvenhema tonozvionera mberi kola aiwa zvingaita here izvozvo ndozvanandongotaura hangu simeri koreda achidzoka ndimboudzwa madotcom allright hapana kushata thanks right this is very interesting right guys hanzi zvinhu zviri kuitika nakola ichi taitomboendako tichitoda kutonzi tivate nemi nenhingirikiri nevanhu vanoita zvokurapa but now my question is are we saying kuti saka right now because tikati kumachechi let's be honest guys tikati handei kumachechi tiri kuchema futi nyaya yekuti hanzi tiri kudyirwa mari kumachechi tiri kudhimandwa mari tiri kudyutwa hakusisina mapostori maprofeti waye chechi ndezvekunyepa handimaona toendazve kuvanhu vechivanhuzve totizve hazviiti ndezvekunyepa hakuna zvinhu zvakadaro right toenda kuti namata wega munhu pfugama unamate utsanye handiti tinotaura kuti ndanamata makore ndikatsanya makore hapana chiri kubuda hapana chiri kuita handitika saka chitiudzai right guys kuti toita sei how best can we help each other vanhu vodii because hakuchina kamunhu usanangovetsola kwanzi ukanzwa vanoti mari tiza zvinhu ngazviitwe mahara handiti hameno ndizvo here kuti mahara ndizvo chaizvo zvemari izvi hazviiti hatiazivika because ukati munhu namata kwanzi iyo zvinoendanaiso ndave nemakore ndichinamata hapana chiri kubuda kola yelo kola foni yave iri kunetsa network allright let me drop it kola foni yave iri kunetsa network yelo kola muri sei ndiri kuziva ndiri kuona hangu profile picture I usually don't call, but yeah, I just wanted to add on to what everybody else is saying. Kuma profita, I don't know. Inanduziyota ushande. But akakura. Akaenda kustory. Saka zuva postori chechi varichechechi vakauya kumba kwedu. In fact baba vangu vanga vainesu vane stand hombe hombe saka vakakumbira utopota kuti chinamatiro kustand kwenu mundo
mumunda asina kutombopfeka hembe ari kutoita marituals mumunda medu. Saka people need to be very careful when it comes kunyaya dzemaprofita dzechi kana kuti kungoenda senge zvambotaurwa naNosta kana usinganzwisise zvechibhoyi you've got to be careful because hauzvinzwisisi. Kana usinganzwisise zvevaprofita you have to be careful. My only solution or my only help that I can give someone is danzwa umwe achitanzi kunamata hakushandi. Uri kunamata sei? Unoda kutodzidziswawo kunamata. Unoda kudzidziswa kuziya shoko raMwari. Because shoko raMwari ndo weapon. Hanzi tatopedza hanzi takatsanya anga chitanzi takanzwa nekutsanya kusara waonda. Uri kutsanyira chii? What are you fasting for? Do you have knowledge of the word of God? First and foremost. Usati watsanya. Isu takayuswa. Maprotestant ndo anenge vachita kunge ndo vada kutonamatwa. Taiti kana tichiimba dzimbo dzemuchechi, dzimbo dzacho dzaitoimba ivo vaprofita ivava. Mazita avo ndo aitotaurwa mumasongs. Tisingatozivi nekuti tisingazivi shoko raMwari, tatisingamboriverengi. Saka vanenge vachikukudza zvauda kuti it's like vanenge vachikumanipulata. The only time no one can manipulate you is when you know the word of God. Kana usingazivi kuverenga Bhaibheri, tsvaga munhu anokubatsira kuriverenga ugorinzwisisa. Agokubatsira kunamata. Agokubatsira kuziva kuti kunamatwa kunoitwa sei. Ende chinoporesa munhu hakuzi kunamatirwa nomwe. It's your faith. Kutenda kwako ndo kunoporesa. Jesu paakauya panyika haana kuporesa munhu wese. Vamwe vanhu vakatotadza kupora. Why? Because vanga vasina faith. Ende chimwe chinhu chandinoda kubatsira vanhu pamwe vari kushupika nezvavari kushupika nazvo. Kana ukanga uchida kuti zvinhu izvozvo zvipere, faith yako kuita denounce those things. Ende usatya, because faith is the opposite of fear. Saka vanoenda unobatsirwa apa achiri kutya zvinhu zvezvo. Saka hapana chaunobatsirika nacho kana uchiri kutya. Isusu we used to be terrified nemaprofita iwayo. Vachikudziva kuti ye pamba penyu pane zvinhu, pamba penyu pane zvinhu. Vachiuya vachitonge vari kudzura zvinhu, vari kudzura zvinhu. Wozosangana navo vakapfeka hembe dzenyu dzavanenge vachiti hembe idzi hatisi kuita. Umwe akapfeka hembe dzizvo. Kwadziri dzeiro hembe dzaanga achitanda unopisa. Ndo dzaari kutopfeka muprofita uya. So people, be careful. Know the word of God. Have faith. Tanga wato have faith. Tender first muna Mwari. Because see, the last thing that I want to say is ukanga uchiri kutotya, uchiri kutopa zvinhu zviya ma-legal rights over your life. But musi unotaura kuti iwe chinhu iwewe hausina legal rights in my life. Ndakuda kuti Mwari vaite take over. That's where you need to start from. Kwete ngoti hanzi ndichangonamata. You've got to give the legal rights to God first, to the Spirit of God, because God is a spirit. Those are also spirits. So, unotopa legal rights. Even though I have to denounce them. That's all I want to say to people. Right. Right, guys. That's not coming from me, or this coming from somebody else. And it's not me. So, if I don't believe, I'm not believe, I'm not SIS MELLY, or Torah side, it's not me who's saying this. It's somebody else. And izvo zvamurikuudzwawo izvo murikuudzwawo handika chiro pakafona wechivanhu futi ini ndinongomuteererawo handimaona munhu nemunhu sarudzo pakupedzisira ndeyachi ndeyako wotaura zvaunoona zvinoita zvisingaiti wodi wosiya handitika matauriro ari kuitwawo panapaya handitika nasisi vangu ava kuti ziva kunamata chakutanga know how to pray first before usati waza kushanda. Maybe imimi vakoma pamunomboita show dzenyu paya dai muchimbotanga madzidzisawo kuti kunamata kwacho kunonamatwa sei handitika tinoziva idu kuti munoita zvekuimba handiti asi maybe mukangotora kana 15 minutes to say kuti toda kutanga ndadzidzisa handitika that can be foundation yakanaka motaura then mozopinda
mukuimba mema kuti vanhu vanyatsonzwisa because sure sometimes you might be just missing chimwe chinhu chingori so simple chiri pamukova but munhu asingazivi kuti ndochibreaka sei breakthrough ndoita sei handisi maona saka pandichaita kini session musi wetuesday I think ndeyekutodzidzisana nezvenyaya yemweya izvi nezvenyaya yemaprofita aya nezvei kose takangonyarara tichikuti nditikuonawo kuti vamwe vari kuti saka we will work on that. I really appreciate you taking my call. I really do appreciate. Yes, I want no problem. Thanks a lot, company. All right, thank you very much. Right, hanzi na mai banza panapa musati kwai kudi people you must know how to pray first. So ina ndinawo ndinovharira panze handitika andivharire munhu panze wechivanhu anogona kufona wachimirira chivanhu chake ini changu ndakagara pano kwete unganga yofona wofuti kana muprofita apo unoisa code lisa handitika unoisa code muprofita wotofona wofuti panapa ini changu kugarira pakati memuchingokweshana mwomumu saka namuripo vamwe fonai mupedzerane papa pashow apo okay that's about right. Kola hello. Kola hello. Did you write to me say? Right. And Dongo, thank you so much for your platform. Ndanchidokuwedzera pane zvataurwa naSinosta namaibanda. Vanhu vandinofollowa so much on social media. Ndabatikana zvikuru nevanhu vanga vachitaura about Nosta and kutamba kwake kupamanda. Mwari zvavanoita manje, Mwari havana favor. Mwari vanopa revelation to those people vamunofunga kuti vakashoreka. Wedzerai volume caller, wedzerai volume yefoni yenyu. Okay, makundenzwa? Zvanani. Yes. Mwari anoshanda in mysterious ways. Hello? Takatere. Okay, sorry. Mwari zvanoita mashandiro anoita. Mwari haachuzi kuti pastor yako yakaita sei. Mwari haachuzi munhu anenge angori anointed. Anogona kutoita zvinhu zvekutoti vanhu vese munogona kuvhunduka. And I want to add nezvataurwa namama Maibanda. She's old enough to be my mother and I appreciate her input. Mwari variko SIS MELLY. I'm a living testimony. Inini ndakabva kure handiti I've been andinanganga yandisina kusvika. Andina mupostori wandisina kuenda. Talk of mapostori esamofunga kuti ane mukurumira kuHarare. I've been there ndichizviita ende ndichipinda mazviri. Ndakaona kuti hazvina pundutso zvinhu izvozvo. Zvinhu izvozvo hazvina pundutso paupenyu. Pandakagamuchira Jesu muupenyu hwangu, a lot of things changed. Kuna Mwari hakuna chinhu chinonzi generational curse. Kuna Mwari hakuna chinhu chinonzi I have tried so hard. Unogona kunge uchinamata but manamatiro auri kuita sezvataurwa namama Maibanda. Uri kunamata sei? Tsvaga vamwe vanhu vanogona kukubatsira kunamata. Sisi vauya nedambudziko ravo vachitaura kuti ndine problem yavo. Inini ndiri kutoa challenge kuti vakapfugama hapana mupostori anokunda mabvi ako. Hakuna n'anga inokunda mabvi ako. Nothing. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndiri kutaura because I'm a living testimony. Handina bhawa randisina kumbobvira ndapinda mu. I've been in that life before. But the moment yandakaziva Jesu, yandakagona kuzvinamatira, ndakaona kuti ndaipedza nguva, ndaipedza mari yangu all this while. Izvezvi I had an encounter
when I was still in Zimbabwe. Nemunhu wandinofunga kuti is the most evil person. Asi hakuna chinonzi satanist sisimeli. Hakuna chinonzi nganga, hakuna chinonzi mushonga, chinomira naJesu. So I just want to encourage everyone akatserera on this show. Ndakambofona futi pakaitwa imwe show yebhodhoro ndikataura ndikati ini ndaive garinya. I remember pakatoseka. My point was not kuti ndaibhadharisa, no, but I've been in mumwe muupenyu, but I've experienced the love of God. Zvinhu zvaMwari zvinoshanda. Usadzidze kuda kunamatirwa nemumwe munhu wega nemabvi ako, and the secret iripo ndeyekubata Bible. Uchienda pamaverses unogona kutonamata wakaribata Bible uchiti Mwari mimi shoko renyu riri kutaura kuna Thessalonians 3:3 kuti I am faithful. Ndimi Mwari muri kuzvitaura. Ndiri kuchallenge Kola, ndiri kuchallenge this lady. If you do it zvikasaita, Simeli ndiri kuchallenge kuti Jesu vanopindura, Jesu vanoita something. Yeah, that's all I want to say. Thank you very much, Kola. Maita basa. Maita basa. Thank you so much, Simeli, for the platform and the opportunity. Okay. All right, sharp. Right. Anditi munona zvaga tinenge tizotaura kuti kuita kwaMwari kwakasiyana nekuita kwedu kwevanhu. Isusu tauya nenyaya yamama ava ndiyo yatinayo, but muna zvinoita Mwari. Kana Mwari vachida kuti corrector, kana kuti Mwari vachida kutaura ivo nenzira yavo, we can never run away from it. Andika tinotanga show yedu chitutaura nezvakatika inodhivhetwa muchida musingade, inodhivhetwa naMwari vanoitora apa voisa apa handi pavanoda ivo handimaona. So ndo zvikutoitika izvi. This is what is happening right now. Kola hello. Kola hello. Hello. Modesta isei. Hello, magadi Simeli. Ndiri right kanjani? Aiwa tiripo yedu. Muriri palive andini. Muripo. Inini ndiri munhu ndakakurawo ndine ndangondiyo nenyaya yangu. All right. Ndiri munhu ndakakura ndine hama dzaita chiprofita ichi. Ndaiva ndina sekuru vangu vaiprofita, vainzi mukuru, muprofita mukuru. Vaibhadharisa vachitengesa vanhu huku, mbudzi, chichi. Asi sekuru vangu vaiprofita mukuru, zvavaita vaiti munhu akauya, vaiti kune munhu une shave riri pauri kana kuti une zvinhu zvinoda kurasirirwa, tenga huku kana 4 kana 5 kana kuti mbudzi. Saka munhu achiripo kudaro ndobva yanzi takuuraya huku idzi. Kana tauraya huku tichanodzirasirira kuna mukwiri. Asi sekuru vangu vaisarasirira huku dziya dziya. Mazuva ose vaiuya nesaga rehuku kumba. Pamba pedyiwa huku every day. Huku dzavanhu? Every day huku dzaidzi kunorasirirwa dziya dzaidyiwa pamba every day. Ifiriji yaigara yakazara kuti ta. Sisimeli. Kozoita pane chandakazoona pane chinhu chavaidzura vanhu. Chavainzi vanodzura but chinhu cho chaingova chiri 1. Ranga riri chizino changa chine chichuma cheredi. Vanhu vese vaingodzurwa chinhu 1 ichocho. So which means chinhu cho changa chiri chinhu vakagadzira ivo vaingonyevera kuti takudzura. Chero chaiwanzodzurwa mumusoro mevanhu, chaingodzi chabva pamusoro. Kazhinji. Kozoita nguva yavaiti vakuenda kunana Mutare kunzvimbo dzakasiyana siyana kunonamatira vanhu kunoita musangano. Vaitenga vanhu vechikadzi kana 2. Vatenga vanhu vechikadzi vaienda kwavaienda, vakusvika vaitonge vasingazivani. Vakatombozviita mune mukoma wangu, vakatomboenda nemukoma wangu. Vaitonge vasingazivani, voparadzana kunge vasingazivaniko. Vanenge vabhadharwa mari. Saka panonzi nguva yekunamatira vanhu madhimoni, vaiwanikwa vachibudirwa, vaivabhadharwa, vaiyaubva nemadhimoni. Mumodzi akuda inyoka iri kutenderera, isitombori nyoka vabhadharani. Saka kana vakuenda kumba futi vaingoenda dzimwe. Saka vanhu vaibva vati muprofita anobata zvikwamba, anobata madhimoni. Saka vanhu vaizotenga kuuya manje vachibhadharisa, vachiuya nehuku, vachiuya nembudzi, but mbudzi idzodzo nehuku dzaidyiwa pamba. Saka maidla huku dzavanhu kaini, maidla huku dzavanhu kubva kwenyu.
kudya vaiti vakasvika vaingosvika pabikwa huku vaibva vadya ndakapedza ndisisadya bcause ndandakuziva zvinhu zvaitika saka ndinongoti vanhu be careful nemaprofita kune maprofita enhema vanogona kuti tichikuenda kana kubulawayo kunoita gungano vakatotenga vanhu vavo ndo vanobudirwa nemadhimoni vaivai vachiumburuka kunzi nyoka vanenge vachitozivana saka imi munozoti profita uye anogona hechichi hapana zvivipo nechaunodzurwa ukada kucherechedzana zvinhu zvinodzurwa vanhu vese zvavangofanana isakamboburisirwa chinonzi chiko chinenge chidzvinyu asi ndakazonodhimanda mari yangu bheki mari yangu ndakaidhimanda ndakanoidhimanda mari yacho bheki tababuriswa chimwe chinhu chakanga chaburiswa hacho munhingikiri chaburiswa chinzwa ichanongwa kutondicheka metresi yemubhedha kudhara tichakura ticheka metresi yemubhedha womubedroom ana mudhara wangu kwai mune chinhu chazodii chiri kuva didi ndikati vapedza kuti kwai tagadzira mudhara haachafi hapana kumboita mazuva mudhara wangu kubva afa handimaona afa kudaro ndakaenda ndikanoti baba wakafa kumakati havasi kufa tipeiwo mari iya tipeiwo mari zvikanzi mari chichikataiwa makati munhu asi kufa munhu atofa inzai mari dzosai mari tikainonga muchiuyu chainge akaisiwa muchindiro chepuranga changa chiripo so chainge akaisiwa ndakatoinokora mene munhu angasiyawo yesa muchindiremo ndikatora ndikanoinokora imomo muchindiro momo ndikati vanofanira kuti be careful because havasi maprofita ese pane hanzi kushava nemaprofita enhema variko ende maprofita enhema hasi mapostori chete neko kumachechi kwatinoendoko kune vanhu vanototengana kutoti iwewe nhasi unofanira kutoti zvakati unofanira kutodonha ugotanga kudai dedera tobva tatinyoka ubva wadaidai vanhu vakutotengana machechi saka zvinochidiudzai ngatimboonesanai panapa right let's be honest pano nyaya idzi maprofita kwanetsa uku kuchechi kwanetsa kuchivanhu kwanetsa saka vanhu voita sei tinoda kumbotaurira chokwadi handika nokuti nyaya yekunamata iyi tinoda kutaura chokwadi gai tisina kutora saidi kana kuviga kurova mbotaviga mpini kana kudii handitika kunamata kwachona muri kuona kunenge kune formula makazvitarisa imimi kune formula because truly speaking hapana masingazivi chinonzi kunamata kuti chi munhu wese anoziva kuti chinonzi kunamata chi munhu wese anonamata handiti asi hanzi manamatiro unenge uchiita ndiwo akasiyana handimaona saka that means kuti kumachurches kwese kuri kuenda vanhu vazhinji alright look at it this way muroma mune vanhu vangani majority number yevanhu vari muroma ingani methodist number yevanhu vari methodist ingani savadha number yevanhu vari musavadha ingani toenda kumapendecostal namba dzamapendecostal dzavanhu varimo dzingani toenda kusalvation army namba irimo ingani toenda kumapostori kwachegogo namba iriko yevanhu ingani vanhu vese ava handimaona vari kunamata chaiko chaiko ndekupi ndiani ari kunzi anonamata chaiko chaiko ndiani maybe tingawana pekutangira because truly speaking this is confusing people now people are being confused left right and center hatichazive kunamata kwacho kunonzi kunamata kunoda kunoitwa nevamwe vachiti tanamata chinzwikwa namwari vamwe vachiti sitanamata vedu we makora tisi kunzwika toita sei pogadziso vanhu vodzidziswa sei zvoitwa sei kunamata kwacho ndekupi tidzidzise vanhu kozi kungotaura kuti vanhu havasi kunamata vanhu havasi kunamata zvinhu zviri nafu mapoints enyu maprayer points vanhu vanozoziva sei vanhu vari kudawo kunamata kuti zvinhu zviite vanoziva sei zvese nokuti its like zvese zvanetsa vanhu chandinongoona inini vanhu ngachimbodzidza kuzvinamatira munodzidza kupfugama wega uchizvinamatira mindiro yamwari inononoka but inosvika susu tisinomhanyisa hanzi mwari havasi kundiona mwari havasi kundinzwa asi mwari vane chinangwa anoziva nguva yavo nguva yamwari inosvika because ukaona zvimwe zvinhu zvisingaitike kwauri mwari vari kutoedza kuprotecta mune zvimwe zvinhu kuti aiwa ndikamupa nawo pane zvinozoitika saka mwari ndo vanoziva nguva yavo vanhu ngatisamhanyisa kuti mwari havasi kutiona mwari vanotida miraikola ndida kubvunza mubvunzo mati imimi munhu ngamirire nguva yamwari nguva yamwari ini ndinoda kungovhunza hangu hamubvunzo wandingoita handiti I'm not taking anything personal ndinoda kungomira pakungovhunza mindiro yamwari ndo ichauya mindiro yamwari chanonoka sichauya ndiri kugwara ini handiti ndiri kuzvigwarigwa hangu inini nekensa yangu handiti tongoti kensa yandibata pagumbo iyi handiti kuchivanhu ndo inonzi nhuta iya toda kuonesana pano ndo inonzi nhuta ndonamata ini ndogo challenge mwari
ndogobuda madzihwaya nemusodzi ndakawatira pasine dumba panichinamata kuna Mwari handika minduro iyi Mwari achanonoka kuuya kenza inenge ichimbondidla mumuviri umu nechingodliwa daily kenza nemuzati nospreada unonge uchingodliwa nekenza mumuviri umu handimaona kuzosvikira wangozodiwa wangozopera saka minduro yacho inenge ichazouya zvarini kana yanonoka ini kenza ringondidla of which kune vanhu vanotanorapa nhuta idzi sechivanidzi ukaenda kuvanhu venhuta uku vanosvika chitokurapa nhuta iyo ichipera saka zvipoitwa sei ipapapa toda kuti tinyatsa kubvunzisana tionesane ipapa ndopamunonzwa paye zvichinzi Mwari havati ukafamba vanobata mishonga zvakaipa hazvina kuipa. Kune vamwe vanhu vanobata mishonga vanotokurapa ukapora. Mwari vanobatsira anozvibatsira because haungamirira hako kuti hanzi chii but kana uchiziva kuti uri kuenda kune munhu achakubatsira hazvina kuipa pane kuti kuenda kune munhu achakubatsira. Aiwa munonaka imini majeka vanhu vokuzvicontradicta mega muri kuti inda hako unobata mushonga hauna kushata mushonga handitika asizve tikadaidza umwe izvozvi muchi wechikristu zvakanaka uya pana nokudza kuti mushonga itsai no mubhaibheri saka muchapa makamira papimi muri papimi kodi kana uchikubatsira kana mushonga iwo uchikubatsira uchikuporesa hapana chakaipa. Mwari havamboti hanzi wabatirei kana zvakuporesa zvakanaka asi ukabata mushonga unouraya ndo unorambidzwa unouraya munhu ndo wakaipa ukuti ndikuda kutouraya nhingi ndo zvakaipa. Mushonga hauna kuipa hanzi ita zvinokubatsira tsvaga zvinokubatsira iwewe munhu zvinokuporesa vhesi yekuti kwai Mwari anobatsira vanozvibatsirawo imbondiudzaiwo pairi kona ndadzoka nokuitsvaka ndiiwonini munozivawo pairi. Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira because haungamirire kuti hanzi chikafu chichauya patebhuru pamwe Mwari vachadonhedza chikafu vhesi yacho yakanyogwa papi timboitsvakawo tiri tose pano takaungana kudai nekuti ndawa nokuitsvaka ndimboiwanini panonzi Mwari unobatsira vanozvibatsirawo asi ndamboiona ini aiwa kwaya muzotizi zviko munogotizei tatihwisisezvo ine chandinoziva hangu mukurarama ita zvinokuitira iwo mupenyu zvinokubatsira zvinokuporesa. Alright, kwala maita basa rigaitise vamwe tiyazonzwisisa because tipata ine confusion panapa. Alright. Kola hello. Muri sei kola? Magadi SIS MELLY. Ndiri right kanjani? Ndipo makasimba here. Tauya tiri right. Mushe, this is my first time calling. Ndikuona pane nyaya iri kupisa panapa. Sekutaura kwamaita hakuna vhesi rakanyorwa kunzi Mwari anobatsira anozvibatsira. There is no such verse in the Bible. Yeah. Then chechipiri chanachida kutaura ndechekuti kana uchinge uchinamata kwacho nozvatara namaibhanda kana uchinamata you have to understand the word of God. Verenga SOKO wonamata according to the word of God and wabva wasiya zvakaipa haikona kubata Mwari hafambe netsvina haikona kubata zvakawanda haikona kuti unamata wokurara nevarume vanhu unamata wokurara nevatama vasina kuroorwa navo it doesn't work zvinokanzura. And then unofana kubvisa chinhu chinonzi kutya ndataura namaibhanda exactly nemo haufaniri kunge uchitya. Now nyaya yekuti minduro yaMwari inononoka it depends on the situation. Mwari haarisi benzi. Pane vanhu vanorapwa naMwari immediately because there's an immediate need. Pane zvimwe zvinhu zvekuti Mwari anenge achiona kuti nguva yacho haisati yakwana. It's not harming you. Mwari haasi Mwari ane utsinye. Mwari anonyatsoziva hanzi kuziva kwake his timing is perfect. Saka pane vanhu vaunonzwa kuti hanzi munhu ari kuporeswa instantly kune munhu anouya achiti ndane ndamdzina dhokota ndine 2 weeks dzekurarama. Onamatirwe munhu achipora paseya achigara makore nemakore because Mwari anodayira panguva iyoyo yaanenge achiona kuti okay this is urgent, this is not urgent, but nyaya kunzi hanzi mindiro yaMwari inonoka, that's not true. That's not true. It's not always like that. Again, ngatinzwisise SOKO raMwari. The foundation is to know the word. Kutambira Jesu semponisi wako. Number 2, understand the word. Zvekunamata kumachechi Mwari vanoti tinofanira kusangana sevanhu. Hazvina kuipa asi again machechi mazara maprofita enhema. Machechi mazara vafundisi vari kudyira vanhu mari. I don't dispute that. But nguva yakakosha inguva yako yaunotaura naMwari one on one.
ndonguva yakanyanyisisa kukosha. Kana usingazive, then you find someone anokuguida, like the previous caller said. But zvimwe zvese zvekunzi anzi Mwari anobata anozvibatsira, hakuna zvakadaro. And then nyaya yemishonga yange ichitaurwa, ndikatora inonzi chimuringa, that's a natural herb. Ndikatora ndikanwa, there's nothing wrong with that. Handina kukonsulta n'anga, handina kutaura nemunhu, ndangotorawo ndikanwa, there's nothing. Zvakangofanana nekutora pills. But kana ndakuenda ndichinopuhwa nasekuru, kana kuti ndakutaka ndamboshopera, then we have a problem there. But ndikatorawo zvangu garlic, herb, yes, zvinoshanda kuchena. Ndikatora garlic ndikanwa, zvakangofanana nekutora pills. So ndichida kuti ndiclarify papa pekunzi hanzi mushonga, because yes, like correctly put it, Mwari hakuna zvakadaro zvokunzi Mwari abata anozvibatsira. Ask God for guidance. Mwari vanotaura vedu weye, vanotaura nevanhu pafeya. Saka ndozvandaida kuti ndingotaurawo, ndingobatsirana nehama dzangu panapa kuti mufunge zvenyu, musanyeperane. Mwari naku mapostori, I'm sorry, handisati ndakamboenda kumapostori. Baba vangu vaita zvinganga ndichikura, asi because ndakaona zvakawanda. Indakaenda kotora mari nekuti moza zvakanga zvaitika kuti chii chakaitika kukweduko. Kuna baba mudhara wangu arwara paya, mai mwana munoziva zvinhu zvokuti arwara kwauya vana bankuru vangu vese vauya vazara pamba paya paya. Handiti munoziva kuti sezva imo mufamily chefu chefu mabeliefs anosiyana. Handiti munhu arwara uyu zvina matrai zvitira zvechechi, asi kaa kurwara pa achisina sei, achagoni kana kudiya, vangovewo munhu angotomiriro wake nguva yaMwari. Apa hazvisi kuziva zvakangoti 3 days nekudhitorieta fast. Handiti maona tikatiko zvina pachii vauya mumwe family member mukuru, kuna baba vangu bankuru vangu zvikanzikana, hakuna zvinhu zvakadaro 3 days munhu otogwara kudai so kutoita chitunha kudai. Handei kune kwandau tadunga midziwa zvemhuri yose takanangeyo, muri kunzwa mari yasvika yabhisiwa paya, kwanzi aiwa tinotogadzirisa. Hapana nyaya, tinogadzirisa zvinhu izvi tichidzokera kumba ipapa chibva kugadzirisa kudai vangoita 2 days 3 days here. Mari yacho ndantinoiswa muchindiro chepuranga so tichitopedzokera kumba hatina kana mboita 3 days kubva vatodi tatovaendesa kuchipatara. Kwapika kuchipatara kwakakatoti pasina munhu apa, munhu atoshayika. Saka takamirira katapedza mari tikasvika chidzokere kuya tinopiwa change. Handiti maona nekuti tanesana pachedu nena bankuru papa kuti aiwa kapa pakaenda mari yakawanda kapa, mari equivalent zvinhu kwa equivalent mombe time iyo, it was a lot of money. Handiti maona saka hazvibudi. Saka vanhu kuti tingoiginowa haibude, isusu tatagara tisingazvizive zvinhu izvika, but takaito challenge avanhu ivava. Handi maona bankuru vangati hazviitwe hazvidi, tikati kunyepa nehanzvadzi dzangu takati tande takanangako. Takanoitora muchindiro chedu, takaonawo hamene wangasiyawo yakewo muchindiro imomo, tichipindawo takanotora tikati zvinhu zvenyu hazvina kuita, takatoviga munhu. Saka zvokuti tichasiya mari hazvichaiti. Nevagara vangotidza kuti isusu takazviitwawo hanzvadzi yangu aita dysentery yemanyoka iya, aiswa kuKings Hospital. Kuchatogoni kufamba chichi, ndobva vaenda pane mwe mupostori zvikanzi ndobva vaenda kwavakaenda zvikanzi mukaona kubudisa manyoka ane ropa pasina upenyu. Dysentery nonaro it's scientific, hapana chinyowani chamuri kutaura chatisingazivi. Mukaona kubudisa manyoka ane ropa pasisina upenyu, vanhu vakadzoka ikoko vachichema. Inini ndakutaura kuti handibhilive mapostori. Pavadzoka vachichema ndikapopota ndikatikumidza kuputa musodzi. N'anga iyoyo iri kutsvage chikumbari ikoko, kana ichi ine simba iri kutsvage chikumbari, igara manchoni, hakuna zvakadaro. Ndikagotorana neyouth yekuchechi kwangu mazuva ayo, ndanga ndichiri mwana mudiki, but ndandine youth yangu yanga iri very powerful. Tikabva taenda tikatenderedza mberi tikanamata. Within 3 days hanzvadzi yangu yakatanga kutaura, hanzvadzi yangu yakatanga kufamba, nanhasi still alive. This was more than 20 years ago. Ndikataura mai vangu ndikati ndakakutaura chini nyaya yemaprofita, makanyeperwa kunzi akanga akubudisa ropa. Who doesn't know kuti dysentery munhu anopedzera kubuda manyoka, auta manyoka ane ropa? Who doesn't know that? Mari kudzika zvinhu zviri pachena zvekuchikoro, nobhiliva nodzoka pana vaburi ndinonati munovhura madhoo asatani. So inini hangu I'm sorry, ndinonzwa hangu, ndakanzwa vamwe vachitaura panapa vachiti isusu tinobva tazonamata kuna Mwari within 3 days munhu anenge afa. Ndikati hakuna Mwari anouraya munhu like that. There's no such God. Mwari andoziva ndiMwari akazara rudo. If people can understand kuti Mwari is the God of love, that's it. Mukangoziva izvozvo chete kuti Mwari anokudai, then you must never have negative thoughts about God. Ndapedza hangu.
Right, thank you very much Kola. Maita bas. I'm not paying, Sis Melly. Sure. But Right. Saka nchandi kuona pana paka. Vanhu vose apana ko vanhu vechivanhu mainde episve machembere, maprofita vechechi. Remanga machifona oka. Kuzvinhu zvacho zvinyatsa kuita fire. Remachifona omamirira chitendero chenyu because pana vamakutokirashwa namakristu aya. VeBhaibheri avakutokukandirai pasi pebhaza. Anomaona. Saka imi ndiva machisumuko machidi maapostori, maprofita vechivanhu muchizvimiririra apa. Because apa kapa pakutopisa. Saka zvichireva kuti imimi vanhu vese vari pano vazhinji venyu denga nderenyu kaini. Denga nderenyu because kunamata kwamuri kuita soka denga rakakumirirai shuwa. Denga rakakumirirai. Kugena bvati changonosanganatirwa shoma shoma the rest kudenga because munonamata. Munonamata. Handiti ndizvoka. Kola hello. Kola hello. Muri right here. Ndiri right muri sei zvenyu. Mushe. Inini ndinombotanga nambotsigira yemaprofita iyo ndozoenda ndonosapota Kola abva kundona manje uyu. Isusu kweduka kwaive nemuprofita aive nembiri wekuti kana mukaenda pachechi pake pamasowe pake aitosipanwa waitonzi kana wakuenda kumasowe kwake ka haazoti uri kuenda wakachena because muprofita aikunhunga and zvaizoitika manje ndezvekuti ameno zvinhu zvinonzi zvaaishandisa vamwe vanotanzi aishandisa musoro wegora here vekuti anokwanisa kugesa anokwanisa kuona all the situations zvese zviri kuitika mauri anokwanisa kuzvinonga zvese agokuudza zvese nemo but zvakanga zvisina kundiso haikwanisa kukurapa hapana kwazvaizoenda waingoramba uine maproblems ako uchingoudzwa kunzi dai asi hapana zvaizombopera. So variko maprofita akadaro wekuti vanokwanisa kukunhonga iwe uzoti ndawana muprofita anoshandira ndawana muprofita anoona zvisingaite anenge achiona asi haana solution yaanokwanisa kukupa because anenge asingatozivewo solution. Saka muri kutaura kuti Kola mimi hakuna vanhu vakamboenda kumaprofita kwakanawana solution kubva ever since hakuna. Nokuti inini ndakaona inini hangu pachangu Kola mukandibvunza ndakaona vanhu vakawanda vachiindako chaiko vamwe vachitonopiwa vana kumapostori ikoko vachitonomwa zvinhu zvavo zvavaimwa vachitoita vana vamwe vachitoinda vari mabhara vachitozopora. Saka muri kuti imimi hakuna vanhu vakapora here kuzviprofita uko? No, ndikutraya kureva kuti variko mamwe maprofita ekuti anokwanisa kunhonga anokwanisa kuona zvese but kusina chekuti unozokunda. Ko ndataura wani kuti kune vandakamboona umwe vakaenda vakatopiwa vana ko chaiko. Akusiri here asi zvanenge afambira here munhu izvozvo. Aiwa ndina kutaura hangu zvevana ndini ndikudaro kuti vamwe vanoenda wani vachinotsvaga izvi zvinhu zvevana vamwe vachinotsvaga zvinhu zvekuti munhu ari mubhara chemu achinopora. Saka inenge isiri here solution yanenge zvinhu zvanenge afambira ikoko. Akungobvunzawo hangu Kola. It's just a question. Aiwa meno kune mamwe maprofita but inini kune vananga ndichitaura ivavo vandaizivaka vaikwanisa kuona all the problems but pasina solution. Okay. Saka vaingori nemusoro ravo regora raingoona chete asi kuti chiva chirapa hapachina dhololo zvapera. Zvese zvinobva zvangopera waingoudzwa zvese zvekuti unogona kutoudzwa nechawakapfeka mukati. But yes ndozvandandira kuzama kutaura. Alright. Then ndauda kunotsigira Kola abvapo manje vanhu yes mubhaibheri hamuna relevant vhesi rinotaura kuti Mwari vanobatsira vanozvibatsira but inini vhesi randinoziva rinowanika kuna Thessalonians chapter 3 verse 10 rinoti kana iwewo usingashandi haudyi. Kuti iwewo udye unofanira kunge washanda handiti. Saka zvinobva zvanoda kunorerekerana futi neiroro vhesi neiyoyo statement inotaurwa nevanhu kuti Mwari vanobatsira vanozvibatsira kuti iwewo uzobuda kana kuti mwedzi uchipera uchiti nini ndikuda kunge ndine mari mumaoko unoiwana kupi mari iwewo usina kuishandira. So
it means that iwewe kana uchida kuti maprayers ako anzi anopindurwa, you have to work for them, you have to pray. And haungonamata nhasi kuti nhasi ndoti Mwari ndokumbira kuti ini Mwari ndiri kuda mota, ndiri kuda imba, ndiri kuda mwana, ndobva ndatongomira ndakadaro ndakutoti Mwari vachandipindura. I have to keep on praying. If you keep on praying, Mwari vanopindura. And panotori nenguva inenge yakatotarwa. Ndofunga kana even Bible rakataura chiti Mwari vanotozviziva zvese zvaunoda kunokumbira kwavari. Vanenge vachitozviziva because vanoziva zvese zvaunenge uchazotaura and vanenge vachitoziva kuti uchazotaura. But Mwari vanenge vakamirira kuti iwe uzvitaure. Inini ndinoenda ndononamata kuti Mwari inini ndikuda kuti inini Mwari ndokukumbira kuti ndikuda kuti ndirohwe. Ndite imba yangu ndichati ndichibudamo ndiri kunofamba nababa tinashe ndichisafisa mai tinashe kumboko. Mwari vanotoona kuti inini am comfortable nekusafisa mai tinashe kumboko. Mwari vanogona kutodhaivheta zvavanga vachida kundipa inini nenyaya yekuda kwokuti minamato yemumwe munhu ari kuchema kumboko inoita kuti inini neniwo nditoshayawo wangu wandiri kukumbira inini. Saka ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti minamato yedu isapindurwe, kuti iwewe uri kubva kunonamata uchirevesa, wanamata uchikumbira Mwari ndiitire zvakati, wapedzazvo wakwenda kunobata mabasa akaipa. Minamato yako iri kunotsikirwa nemabasa akaipa uri kuzoenda uchinobatana nawo. Ndofunga makambozviona pane mumwe munhu wekuti zvona anoti ukamuendera kana kuti akati amai ningira chakatozera nhasi ndiri pamutsanyo chimbosiyana ineni. Saka mubvunzo woti kodai vanga musiri pamutsanyo manga muchizodii. Ndipo paipo pekuti munhu anongoita serious nenyaya yekuda kuti nhasi ndiri pamutsanyo ndovanza serious kuti aiwa nhasi handituke, nhasi handinyime, nhasi handizoita utsinye, nhasi handizodai nenyaya yekuda kwokuti ndiri pamutsanyo. Munhu haachakoshesa kuti kana ndichitsanya each and every day ndofanira kuramba ndichitevedzera mirayiro yekuti ndizowana kukunda. But anenge akoti zuva randiri kutsanya iroro ndiro zuva randisingatuke, ndiro zuva randisingaite utsinye. But achipedza zuva iroro mangwana anenge akutoita utsinye, akutoita zvake mabasa ake nenyaya yekuti anenge kuti ndakatotsanya kudhara saka mindiro yangu ichatouya. Mindiro inogouya neiyo wadzokera mumabasa akaipa. Saka we need to be strong pakunamata. Kana wafungawo kuti nini ndakuda kuita zvekunamata, ngazvive zvekunamata. Kana wati nini aiwa nini hatotsawo ndoda kumboita zvechivanhu, chienda kuchivanhu. You don't have to mix kuti ndiri kuita mabasa akaipa, ndiri kuda kuita zvekunamata, ndiri kuda kuzodai. Yeah, that's what I wanted to share. Pane comment yaiswa panapa. Hanzi SIS MELLY, let's say ndinonamatawo anditika mwana wangu obva atorwa nenjusu ndodii? Unonamata mwana obva atorwa nenjusu. Chembere Gudu, I'm waiting for your call. Chembere Gudu, I am waiting for your call. Chembere Gudu, I am waiting for your call. For 19th. Endera mberi call. But vanhu vanoti njuzu inoda kuzamena dzinozoenderwa kurwizi here kuti unozonoreverera kozonoitwa chivanhu kozonzwi inango handizozivi kuti kana kuri kuchechi mumwana atorwa nenjuzu zvinozonzwi handida kupindura ipapo. Okay. All right. Zvakanaka ikola rega itinzwe vamwe kuti vanoti kudii. All right, maita basa. Right. Pane mubvunzo uyo guys uyo. Kwanzi mwana wangu otogwa nenjuzu. Ini ndiri kugaya kuti guys ka ndoda kumboedha rimira ndimbofonera muchembere Gudu timbowa. Toda kuzofonera maponga. Timbowa ofungwa dza maponga kuti maponga vanoti kudii. Toda kumbowa maponga. Handiti tofonera maponga here tiva edhe panapa. Tinzo kuti maponga vanoti chii. Mira muchembere Gudu, mira ndikufonere back, mira itimbonzwa kuti tida kuzonzwa kuti maponga chaivo vanoti chii nenyaya iyi. Rega itinzwe. Because izvi zvacho zvakuconfuse vanhu izvi. Pafeya. Asi kune vanobatsirwa indongoti amen. Mira choi. Ndoda kuziva kuti maimiki kuti chivanhu chivi here, is it a sin kuita zvechivanhu kuti toda kuti tizonzwawo. Muchembere Gudu, hello.
muri sei chimirirewo ka what you believe in panapa nokuti vakrista uya hoti nhasi muri kuita kutsikwa nemakristu. Aiwa, munoziva chimamoyo, regai ndimbokutaurira chinhu chinonetsera nyaya idzi. Vanhu vanotaura zvechikristu vachibva vatsikirira kana kushoropodza chivanhu. Vanhu kwachakabva, kwatakatangira handi ndo kwachakabva. Bhaibheri rikazotera zvaro. Kuchivanhu hakuna zvakambonyanyosiyana nezvinoitwa kuchikristu because tinotenda kuna musikavanhu anozova ndiye ari kunzi Mwari 9. Saka hapana kumbosiyana kuti chakashata chinozoitwa nevanhu kune vemachechi chiriko zvekare. N'anga dzinorapa dzinoita zvakanaka nemidzi yakasikwa namusikavanhu dziriko. Kwoitawo dzakashata dzinobatawo mhiko dzakaipa nekuromba nekuroyesa. Zvakangofananawo kumasatanism, handiti kuchirungu ndo yatoti satanism, zviriko futi izvozvo. Saka kwese zviriko, hakuna kunonzi ichi chakashata ichi chakanaka nekuti both sides there is evil and there is good. Saka zvekuti munhu anotora zvevamwe kuti izvi ndo zvinoita izvi hazviite, yeti midzi dzacho dzinoshandiswa kugadzira mishonga inotorapa vamwe muzvipatara chaimo inowanikwa kumiti yakasikwa nemidzi yakasikwa naMwari. Same nekuti maparasetamo amunonwa chachirungu kai chanditi kuchivanhu zviriko. Saka havasati hanzi kune chivanhu chakazomboipa Mwari vakazoti kana wakuita zvekunamata ibva wasiya. No, that is not it. Vanotenda muna musikavanhu kuchikaranga chaiko vanhu vanototenda kuna musikavanhu. Zvese zvavanoita zviya vachichizotisvitsira kuna musikavanhu ndo kunamata kuchirungu kwekuti Mwemusene, Holy Spirit kuzodini ndo zvimwe chetezvo. Kungoti maitirwo ndo anosiyana asi rwendo rumwe chete tese tinenge takatarisa kuna musikavanhu. Hapana anonamata achiti nini ndiri kutarisa kune n'anga inonzi nyiki ndo yandiri kunamata kwete ba handizvo. Nyaya yacho yakatoipa chaiko. Right, saka what's your take now on kune maprofita anetsa, hanzi maprofita mazhinji ari kungoita zvinhu zvokunyepa. Handimaona anoshandisa zvinhu zvakasiyana kuti vaudze vanhu zvinhu zvinenge zviri pavari asi solution haizowaniki. The same applies nekune vanhu vechivanhu ndo zvinoitika. The same inini kwandiriwo futi the same applies nekuchechi because tiri kungozviona mumachechi medu matiri umu. Saka what's your take now? Munhu ari kuda ane dambudziko rake anzi namata wega, right? Taita vanhu vauya vakati munhu zvinamatire udzidze kutaura naMwari, udzidze kuita maprayer points aunenge uchinamata handiti. So hanzi Mwari vanonzwa. So chokwadi Mwari vanonzwa zvishuwa. Asi ndoda kubvunza inini, what's your take on all this zvese zviri kuitika izvi? Kwai hakuchina maprofita echokwadi, hakuchisina vanhu vanorapa zvechokwadi zvechivanhu, hakusisina zvinhu, hakusisina changosara nechekuti chechokwadi kuti munhu uzvinamatire iwe uve connected kuna Mwari wako. What's your take on that one? Tererai munzwe, munoziva chinhu kana kuchivanhu chaiko tinogara kukurudzira vanhu kuti munhu unozvikumbirira wega. Nekuti kuchivanhu kwacho vatoriko zveshuwa vanonyepa vanotora mari dzevanhu, kumapostori zvese variko. Saka munhu unotozviitira iwe pachako, unoita pachirungu relationship yako naMwari handiti. Nekuti vanhu chinozoita kuti vabirwe vaitirwe zvese izvozvizvi. Let me give an example. Unoenda kuchechi uda kunoti papa vakunamatire handiti. Akuudza kuti munamato wapapa iwo uchasvika kuna musikavanhu ndiani. Ko mabasa vanobata kana wabva ipapo vari vega muprivate unomaziva kuti vagokunamatira iwewe. Zvangofanana futi nekuchipostori kana kun'anga dzacho. Akuudza kuti zvauri kuda zvichaitika kana munhu asingazviite nemwoyo wese ndiani. Vanhu ngavajaire kutanga vazvinamatira ivo pachavo. Zviteurire wega iwe uzvinzvere ndio unoziva zvitema zvako, uchakumbirira kuregererwa zvaunenge watadza. All three mapostori kuchivanhu nekumachechi kwacho. Munhu ukadzidza kuzviitira nekuzvikumbirira kutaura wega namusikavanhu, that is the most important relationship. But nekuti vanhu vakajaira kuda kungoti chadai rega ndinonamatirwa, rega ndinokumbirirwa, rega ndizonoiti, iwewe wega wanzwa nani kuti Mwari havanzwi zvauri kuda kuti vakuitire. Yeah. Amen. Nyaya iri pakati nepakati, iri kunzungu iri kunyimu. Hatiyazivi. Vanhu vave confused. Vanhu ngavadzidze kuita relationship yavo namusikavanhu, munhu nemunhu. Mukajaira kuda kuitirwa ndosaka muchizobirwa.
iwo kana waona kuti dambudziko rako ranyanyonetsa zvekunetsa zviya hazvirambidzwa hako kuenda kwaunenge wakaona kunokuitira asi ngatirekuve neukama isu neakatisika ndo chinokosha ichocho nekuti kana wava neukama neakatisika ivo ndo vachazokwanisa kukupa direction kuti uchanokumbira kunamatirwa kupi kana kuti kupi kuchakuitira vega vanokupa direction nekuti watenda mumavarika but ukatenda mune munhu wenyama unopedza nyika yese uchitsvaga rubatsiro hapana anombokuwana vamwe vanonobudira kuchecheche uko kunotsvaga vanovabatsira wedha muprofita wedha ing'anga wedha ndiapostol nenhau yekuti ega munhu ari ega akwanise kutanga azvikumbira kuti mwari wei dai mazondibatsirawo ndazoita dambudziko rakati unotozoshaya mumwe unoti asi kana pane vanonamata baba vanonamata zvavo ivavo dai mambovaedza woenda unobatsirwawo ikoko zvakuitira nditi watanga wataura kusika vanhu wega ati ukaita gogogo anodauya kuzonzwa ndanzwa panobatsirwa pano ndanzwanzi panonamatwa ndanzwanzi panoitwa sei aiwaka unopera pfuma yesezvo mbozoti hanzi vanhu vaya vakashata asi iwewe ndiwe wega waenda kunozvitsvagisa maproblems iwawo that is my comment. Thank you. All right. Thank you very much. Mtembere good regati mbonzwa wangu baba tuda kufonera pana patinobonzwa kuti vanoti sei vanoti wokudi. All right. Thank you mama. Thank you my sister. All right. Hanzi na mtembere good musika vanhu yeyu ndiwo tinoti mwari udzidza kuna matawega zvese zvokuinda kumadzibaba muchinoda kuna madzibaba munovaziva kuti iwo madzibaba acho panozoita vazvinhu zvavo zvavanoita vari vega munenge muripo zvakangofanana nekung'anga kwacho nekumapostori futi neku zvese antimaona zvakangofanana saka vanhu vachatopinda bhizi vedwe asi nangu chandinongoziva inini kana dambudziko rikanyatsa kundiurara kuti ndanyatsa kunetsekana naro zvokuti dhu dambudziko ini ndinotsvaka ini chero ndabatsigwa chero result yauya ndo chikuru masora seiko musharukwa bani waniko tinongodero muri kungopfira muchisvipa ndoti taranga izvozvo aiwa zvakanaka vamaponga tiri kudai so tauyawo panapa tiri kuda kutsvagawo rubatsiro gwenyu panapa tiri kudawo wisdom knowledge yenyu kuti mafungiro enyu kana kuti maziviro enyu kana maverengero enyu ndo atiri kuda kuti zive panapa nhasi muri guest yangu pano vamaponga vanhu ndo vatifonera vamaponga timbohwa vamwe vange vachingocontributawo right vamaponga tipeyo nyaya what's your take on nyaya dzemaprofita vechivanhu vemachechi what's your take on that one? It's complicated. Let's uncomplicate it now. Let's try to uncomplicate everything. Tiwe, zvakamira sei. Titori pashow izvozvi. Tiri pashow. Tifone katibvunze kuti zviri kufuti pakamira sei because panonetsa panyaya iyi pari kunetsa. tingatirangarire kuti mazuva akare varungu vasati vasvika pano vana mbuya nehanda vana chaminuka vakataura mashoko kuti vanhu vamabvi machena vasina mabvi vachabuya vagozodai saka vaprofita vedu takanga tinavo nazvo hope dzedu dzatinorota kana tivete usiku dzose chiprofita kozoita vamwe vakapuwa vona mwari vakawedzekwa kuti vanogona kutarira munhu vogona kuvheneka vomuvona kuti unobvepi unoitei unoendepi kozoita vakauya mazuva ano vechechi vavo vanoti vano mweya wokuprofita asi chiprofita chavo ndechokuvona kuti zoro wakavatepi achinge ari chiprofita kachocho ihistory kaizvo kozoita vomubhaibheri vova nechiprofita chokutaura zvomazuva achavuya so variety yakati kozoita veng'angavo navanoshopera asi chiripo ndichokuti vanhu vanongoida kutaudzana nokuvudzana kuti chii chiri seri kwehwe zvino munhu mweya munhu nyama zvino vamwe vane mweya yakasumuka inogona kuvonawo zviri mberi uchiona zviri kuno
asi ngatisareverana nhema kuti vaprofita vezvokwadi voga vanowanikwa kuchechi. Vamwe vari kuchechi shuwa vanoreve nhema, vamwe vari kunyika vokoko shuwa vanoreve nhema, asi mweya wekuprofita shuwa unowanikwa muvanhu. Aha, iyo dzidziso yo guys, chibatai mubatisise heyo dzidziso iyi. Enderai mberi vamaponga. Saka kana ukangosumuka uchiti kwawanga wavata hauzi kuti ufamba seungotsvaka munhu nokuti femberai. Shuwa munotorerwa mari muchiudziwa nhoroondo dzenyu. Chiprofita chazvokwadi, chiprofita chinokuudza zvichaitika, chiprofita chisingaputsi ukama nehama dzako, chiprofita chisingakusii uri mukati mokutambura nokukutorera mari nokukuitira zvinhu zvisina kunaka. Nokuti vazhinji vanoziva kuti vanhu vari kutambura. Umwe noumwe unoda chiprofita from the man of God. And vazhinji vatinoziva vatinorarama navo mazuva ano shuwa vatambura nenhema dzavaprofita. Saka mukurarama umu musangovhura mweya yenyu muchibvunza vanhu kuti chimbondifembera. Vamwe vanokunamirai mweya isina kunaka. Nokuti munhu akakuudza zvakavanzika zvako, iwo wakufosegwa kuti uchitanga kutenda kwaari, uchitanga kundobvunza kwaari, yatova n'anga yako kai, asi n'anga yechikristu. Nokuti akutokuudza zvichaitika, uchimubhadharavo man of God, uchimuchengeta muprofita, nokuti it ends up with the capturing of the human soul. Kuti now you can no longer function without your prophet. And hazvina chokwadi mukati izvozvo kuti upenyu hwomunhu hungarisiwa noumwe munhu. Ndakaudza umwe mukomana kwai, the Lord is saying this to me, the Lord is saying this to me. Ndikati umuudze Mwari iye umupe adresi yangu. Ungada kuti makuhwa nini newe panyaya dzangu. Saka vanhu musakurumidza kuvhura mweya yenyu muchitibvunza kuvavuki kuti ndini handisi kuzvona zvakanaka zvinhu zvangu. Uroi bukuru SIS MELLY, regai ndikuudzai chakavanzika sisi vangu. Uroi bukuru, vanhu vasingataudzani nehama dzavo, vanhu vasingataudzani nana mai vavo, vanhu vasingataudzani nana baba vavo, vanhu vakatukana navanhu, vanhu vakaitira vamwe vanhu zvakashata. Mangwana kana zvavavhiringa voda kutsvaka chiprofita, pano kuti udzokere sure undoti sori paindakakureshera. Voda kugadzira pakaresheka nokutsvaka zvomweya zvinogadzira zvavanofanira kuita nenyama. Zvinowikwa here sisi vangu? Takateerera, tiri kudzidza. Saka nyaya yokuti chinoita kuti vanhu vatsvake kuenda kuvafemberi nokuenda kuvaprofita ndekuti havachavoni kuti vanoitei. Pokutanga pausingaoni kuti unoitei, tarira kwaunobva. Tarira ukama hwako namai vako nababa vako nehama dzako navanhu vaunoitirana navo basa rako, uone kuti hauna pawakasviba here, pawakasvibisa umwe munhu. Nokuti mhepo idzodzo dzichakuvhiringa. Zvinoda kuti uda kuti munhu andokuprofita kuti hautauri namai vako, iwe uchiziva kuti hautauri namai vako, uda kundoprofitirwa izvozvo. Gadzirisai upenyu hwenyu vana veZimbabwe. Musangofarira zvinhu zvomweya, zvinokuvhiringa izvi. Kuno mweya mutsvene, kuno mweya wakanaka, kuno mweya wezvina, kuno zvipusha, kuna mashavi, kuna varoi, kune zvindendere, kune zvipuna, hamungapedzi. Kune mbiya, ruvazhe, pakazara vanhu vasingari kugadzira ukama nemhuri dzavo. Asi ndine mubvunzo ipapo maponga mati uroi munhu asingataudzani asingabwereketarani namai vake anditi. Sino pakuhweketa namai vangu apa, ini kana ndichiziva kuti mai vangu vandipedzera vamhuri vazvina vanhu vose vapedza kuti tsvai. Saka ndinofanira kuenda kunovataurira kunovataura navo chivanyengerera here? Kana ava maspecific cases akaita saiwawo inotaurwawo yakaenda padivi kutoona kuti ufamba sei panyaya dzacho. Asi hazvina kunaka kuti mufambe muchirarama muchikonana navamwe vanhu. Kana pane evidence yamunoziva kuti shuwa mai vaita problem, panoshandikapo ipapo. Asi vazhinji vatinotaura navo havasi level yenyu, vasisi kuti kwai mai vangu vakashavana vangu. Vazhinji guru mwandera vanhu vanenge vano ukama husingagadziriki, zvinovapa honzero yokuita zvakashata mberi. Kana pakamina mauza ipapo panogona kutaudzika utodi mai vaita problem, mai vadai, asi nyanga vari muroi ndimai vako.
mwari muroi ndimai vako tenga mbudzi une chikwai mai sadza iri handivati hangu pano ndinoshasi ndakuvigirawo chishangu chokupfeka nedresi vuraya chakashata nechakanaka. Ndandabvunzira hangu panyaya yehanzvadzi vamwe vataive navo panapa last nemusi wefriday kana makateerera nyaya yacho yekuti mai vavo vanoda kuvata navo yekuti mai vavo vanoda kuvata navo vachida kuvata navo kuda mai vavo vanovaendisa vanhu vanosengedzwa zvinhu zvakasiyana siyana vanosengedzwa zvinhu zvakasiyana siyana vatete mupenyu vatinofambawo mukati nhoroondi yamai vavo kuti vanobvepi chii chinovakonzera ichi muchaona kuti uchipedza kugadzira nyaya yemukomana uye unofanira kugadzira nyaya yamai vacho nyaya yamai vacho inozokera kuna mbuya vacho ndosaka muchiti musati marovora mumbotanga mabvunza kuti pamunopinda apa pakamira sei. ya takaipa guys. Pane mwana mubvunze here manzi wamaponga matifonera wamaponga tibvunze ko manzi wamaponga achitaura hanzi naPetronella Samati ko vamaponga ko baba naye vamaponga that kwanzi hama nditi zvino includes na baba hama it includes na baba vako kuti kana usingatauri navo uri muroi kwai ndo uburoi bukuru ihwohwo hwokuti hautauri chero na baba vako hautauri unongoitira vanhu zvakaipa every day ungori mwana unoita zvakaipa hanzi uri muroi. Saka guys imwe inoshupa inyaya yavakomana vemvengemvenge nyaya dzedzvetsva nyaya dzokufamba muchingovata muchingoti chero pamangowana mongoita zvamunoita izvozvo munounganidza mweya zvisina muupenyu hwako ichakushupa. Saka vakomana vemvengemvenge ava ndovatoti mashurugwi iko zvino ndo mamvengemvenge anofamba achingorata navanhu achingotora mweya ovatapa otora mweya wagresi mangwana vatapa juri otora mweya wajuri mangwana wapinda apa wanike apa uyu muroi uyu imbavha uyu wakauraya munhu uchingosanganisa upenyu hwako neropa rako navanhu vane mweya zvisina unoguma wane zvipushi. Amen. Ko vamaponga ko era chamataura nyaya iyi yemashurugwi iwo mamvengemvenge aya varume vanofamba achingoita zvizvizvi ndida kubvunza ko mibhedha yemumahotels what do you say about them mabeds emumahotels because nhasi mapinda muroi unotodla vanhu cheko wavata pamibhedha iyoyo wacheka out mangwana kwapindavo unouraya vanhu udotiza mapurisa wavatawo pamubhedha apa wamuka wata check out kuswera mangwana zvikwapinda zvevanhu vachingodaro indazopindawo ininiwo handitika handinawo hangu wandakauraya kana wandakadika ndosvika ndovata pamubhedha handitori here mweya iyi vatete kana toenda chako chaka panyaya dzokutanga kutaura nyaya yeutsvene nokurarama mune zvakanaka munhu unofanira kungwarira kuti unovata papi paunopinda unodla chii chaanodla unovata nani paanorarama unobata sei paanoshanda influences masignal vatete masignal atinorarama nawo mumweya umu kuti ukakudirawo pane vamwe ukadarika mumarinda usiku unovabvudzira kuti nyau zvichikudza kuti pane mweya yakasiyana nawo neyawajaira. Saka nzvimbo dzine mweya yadzo ukatambirawo panzvimbo nesvinavo unongonamira unobatwawo nezvishambwe zvaipapa. hanzi namagumbo magumbezi emuhotera anochinjwa magumbezi anochinjwa pati mubhedha uchinjwe zvokumhanya hati mubhedha ndiwo umwe chete magumbezi anochinjwa pati mubhedha muchitsvakei kumahotera kune svinako munotsvakei ko zvino nhai vamaponga izvizvi ndikasimuka pano ndikabva pano nhasi ndikaenda kana kuti kuuk iko ndisina kuziva ndonovatepi kana musati mavata munzvimbo idzodzo mutanga mamboita mutepuro yenyu musati mapinda mombodzingawo mweya zvisina vanonamata vanodira mvura vanodira pute vanoita zvavanoita umwe unomuonekera zvaanoita zvinotanga zvigadzire asati avata pamubhedha pacho handiti teka moita zvirango zvenyu vanopisa maincense umwe unomuoenda zvinomushandira. I'm not here to recommend anything, but cleanse your places where you are getting involved. Cleanse your places, your food. Chikafu chamunodya chinotanga dzimwe nyama dzatinodya saka muchingogwara inyama dzamasurumani dzakaikwa minamato yechiindia vemongolia zamakara kana kukara muchigwa ndezvechirungu muchidya zvakapisigwa kumizi
kudzimia vamwe vanhu. Huh? Guys, this topic is getting more and more complicated. Murikuona nyaya is getting more and more complicated. Hanzi izvo muchipinda mumahotera pamunopinda kunovata maenda kumabasa kwenyu uko mupuwa mahotel rooms. Hanzi vanoita zvemiteuro vanoita. Vanodira fodya pasi vanodira fodya pasi muhotera yemukudzinga mweya yetsvina pamibhedha paya. Vanoita zvemvura vanoita. And zvichireva kuti maponga vari kuti munhu nemunhu ane belief yakadi yake. Hanzi nevamaponga vanenge vabata ndavanzwisisa zvakanaka. Hanzi inini I'm not here to tell anybody what to do. Handika but munhu nemunhu une zvaanotendera mazviri. Handiti zvaanoziva kuti zvinhu zvandoita kuita izvozvo ina handina kutonga munhu. Mapaunzwisisa kapa. Mapanzwisisa ka guys. Urachimupa bati ipapo. Mukaenda mumashopu amaIndia munowana vachipfungaidza zvavanopfungaidza. Makambobvunza kuti vanopfungaidzira chii? Akana. Andi vanodzinga mweya yenyu yesvina vanhu vatema kuti musavaisira mweya yenyu yesvina. Vanonamata vavawo munamatirawo mubhedha yenyuwo muchidaro iyoyo handiti mazviona. So muri kuona kuti nyaya idzi dziri pakuti mumwe nemumwe shoko randabata vati munhu nemunhu ina handina kujaja munhu nezvaanobhilivha mazviri. Andimaona munhu nezvaanobhilivha. But now the challenge is as much as we believe in different types of religions handiti chiri kunetsa nechekuti mareligions acho ese aya handiti ka alright. Hanzi vamapanga panapa pane request yenyu panapa. This is your request nawedze Simandudzo. Hanzi nawedze SIS-MELLY tokumbirawo kuti session navamaponga vaita elaborate on this topic. Minini tozotaura kana tapedza edu tovaronga mozovaudza kuti tarini. Alright. Hanzi ndichazoronga tozokudzai kuti ndezvarini because ivo vanga vane schedule yavo vane zvinhu zvavo vanenge vakazviplana kudzara kuti vhiki rino ichataura chakati vhiki rino ichataura chakati vhiki rino ichataura chakati saka vachasvika ikoko hatisati idhei ravo hatini interrupt navo hatina patinopindira zvavanenge makumbira imi kana vakangoti tiri kuuya nazvo vanongoya kana vakati aiwana ndakaronga izvi ndo zvavanongoita sunday idhei ravo saka isi hapana patokwana handitimaona vachauya vachikudzisa asi chichemo chendadi ndasvitsa handimaona. So ndo nyaya iripo guys mazvinzwira. Zvino nyaya iri confusing ndeyekudai namata zvese zvatinobhilivha zvese izvi vamaponga vanhu vari kuti izvo taneta nokudhutiwa nokubigwa mari hakuchina chinoshanda hakuchina zviriko zvinoshanda. Okay, ngoti mukabudza vanhu vanenge vakabitirigwa havangatiriri zviriko zvinoshanda. Zviriko zvinoshanda. Munhu ivhu, munhu imhepo, munhu imvura ndo chinovaka muviri womunhu izvozvo. Saka ukadzidza kuti unovaka sei ivhu rako ndo nyama ndo munhu nyama. Unovaka sei mvura yako ndo mvura dzatinomwa ndo ropa iri. Unogadzira sei mhepo dzako ndo dzaunofema iri. So kualaina nyama inyaya yeutano hwakanaka. Kualaina mvura kugona kushandisa mvura kugadzira mukati nokugadzira pashe kuti ugadziridze upenyu hwako kunatsidzira mweya kugona kufamba nokufema nokubatana nemweya zvakanaka. Chokutanga kaitaura newellness kurarama zvakanaka kwomunhu kubatanidza zvinhu zvitatu izvozvo kuti upenyu hwomunhu huve upenyu hwakarongeka. Totanga ipapo the 3 dimensions of life. How do you manage your water? How do you manage your soil? How do you manage your wind? That's proper alignment. No alignment yokutanga yakakosha. Musati mafunga zvimwe zvose zvokundopisira muchiuraya huku muchiita zvakawanda wanda. Ito kutanga pachako chitanga wabona kuti unoshanda sei kuti mweya wako noupenyu hwako huve upenyu hwakatsigigwa nenyaya dzomweya dzaunoda kugadzira. Right. Guys mazvinzwira. Hanzi zvinoshanda zviriko asiziva kuti zvinoshanda zvacho ndezvipi. Musangoti zvinhu zvese zvinoshanda asi zvinoshanda zvichiriko. Saka napana ndati gadzirisa vanodetsa. Ndechete ngoti vamaponga tavajuma ava. Ndeti chakanisa kugadzira iri show navo zvakanaka naka. Vouya vari paside apa tinyatso kudzidza nekudzwisisa. Anyway tichavakumbira day rimwe rinenge risiri ravo ivo tisavakanganise mashows avo. Tombovahosta panapa tinyatso kubvunza mubvunzo because vamaponga nezvebvudzi mahuman hair kuti tinopfeka bvudzi ravanhu vakafa isu. Ende ndakamboonazve vanhu vachipopota nezvazvo zvebvudzi izvo machiti kwanzi tinopfekerei toda kujaja zvino
asi zvimwe tinosiya vhudzi revanhu ramunosungirira musoro iro ivhudzi revanhu vakafa chichichi zvinhu zvakawanda wanda zvatoda kuzodzidza nekuziva nezvazvo handimaona but hatina knowledge nazvo but anyway tichazozvibata handimaona tichazovakumbirawo rimwe dhera vanenge vari free pakati pevhiki apa then todi vongoita guest wedu panapa timbonyatsovanzwa deeper and handimaona so vamaponga maitenyi maita basa vamaponga nyaya yacho hatingaipedzi nhasi haiperi nhasi okay hai nyaya haiperi moyo nhasi iyi okay adona zvavo network yavo yadonetsa right so guys hands how do you manage your waste soil and wind zvakuti itori topic pachayo tatenda iyoyo inenge yatove topic pachayo yakuda kutoti iwe ivamire zvenayo because zvinhu zvachonaka truly speaking guys pasina kunyeperana pasina kudi handitika chokwadi tiri backwards pazvinhu zvakawandisa we are still backward pazvinhu zvakawandisa but simply because inini ndinobhelieva chandinobhelieva ndinomira choka ndichandoda kuconvinsa munhu wese kuti do this because inini it works for me handimaona but if we are to say the truth and to bring different people pano handimaona uye anenge achitatowo stick to what I believe in because ini kwanziri zvinondibatsira handimaona saka tichiri kuda kudzidza zvinhu zvakawandisa tatisingadoziviwo pano kuti kuvaroyika kusataudzana nenyama dzako wanzi uroyi tatiri kuzviziva tichiri backward very backwards kwai kusataudzana nezvikuitira zvakaipa taidoroya ipo paya guys saka panyaya yekuroya pavataura kuti uchitira munhu chakaipa uri muroyi saka vanganivenya apa varoyi apa ndingovhunza wangu in peace I'm just asking in peace nguvhunza musandituke ndikubvunzawo in peace kuti chokwadi apa pakati panapa takadai so varoyi apa vangani kwai kana uchingoitira munhu chakaipa uri muroyi usingataudzana nehama dzako uri muroyi vanganasatodzana nehama dzavo right now maona kuti muroyi tiri kukwana tose muuroyi achuwa papa chokwadi chinorwadza but is the truth umwe hataudzani anobuda achitira live mai vakachituka mai vake pane vanhu mukuru womuroyi mukuru wavaroyi handimaona umwe anobuda achitira baba wake live achituka baba wake mukuru wevaroyi umwe anobuda achituka sisi vake kana kuti mainini vake kana kuti ani kwai uroyi kozoti kuitirana zvakaipa pachedu isu zvanzi uroyi saka maona kuti tiri varoyi panapaka tose tiri varoyi ini ndingotaurawo zvinhu zvatagona maponga ina ndisindadaro ndivamaponga wadaro ina ndisindadaro indingotsigira handimaona kuti munhu wese chimuroyi ndizvozvi right now tinotukana tikaona chidzurana vhudzi mumacomment section umu kwai uroyi ihwohuya kwai uroyi ihwohuya navamaponga handitika toonokritirana namaghost account chitukana zvataita kumvekemveke zvokuponyadza vanhu zvezve dzichiposta kuroya taiti tichitoroya chaiko uroyi hwese hwataita huya saka munhu wese muroyi kapa munhu wese muroyi apa hakuna chisikwa chiri nani kupfuura chimwe munhu wese muroyi asi maroyero ndo akasiyana ini handisini ndadaro ndiva maponga vanga chitaura kudaro ndo vadaro ina handisini ina handiziviwo ndangoti tionesa newo zvataugona maponga izvi food for thought kuti tiri varoyi Jews unoda kutiza uchinde pino kuti ina handisindadaro aiwa mageneral auna kugadzirira munhu kaiwe saka atingati isusu aiwa kavanzi kana uchitira munhu chakaipa handiti Jews iwa ungatizi just because ukatotuka munhu chete kwanzi apa vanofunga vari kuzama havo kuti vati vari kuzama kutaura nenyaya yerudo but vaitaura pachikuru kuti ukana uchitoitira munhu chakatoipa unenge uchitori muroyi zvinhu zvavangotaura pachikuru zvavo but chavanoda kuzama kutaura ndechekuti zvinhu zvatinoitirana mazimbabwens kana kuti dzimwe nyika kana kuti ani hameno kauroyi mukati saka vamaponga kati tichavakumbira zvedu zvakanaka kana kuti vauye guys tinyatsonzwa nyaya handitika 6 dzangu dzakuchaya ndoda kukubatanidza mai vaya handitika vabatani nani namuprofita wamapwanya ndovanoda kutoti ndivapatadzi 6 dzikachaya kuti amai ava vabatsigwe dambudziko ravo ravana rei isi solution as long as solution yauya no wahala
as long as solution is here and vamaponga vadi kutendwa futi handisana mbona vachinzi vanotendwa ini vanongoenda kungonobatsirwa chidi ameni tichangotoudzawo mai ava kuti ngwarirai kuti musabude nyoka pai muchiuno anomaona asi zvinoitwa pajekerere manje ukoko havaite zvokuti 1 on 1 chichichi vanoitira pajekerere pakazara vanhu kana uchiita zvinokwanongozwa pazere vanhu ipapo kunze kwandakaita nevakaendako pazere vanhu vapano paunotonongonongo kwaizodoti vanhu vamwe vachisvika vanorova U10 vachitiza vachiziva zvinhu zvavo pachena papapa. So 6 dzakuda kuchaya guys, ndakuda kuti ndivabatanidze chi vazame kubatsigwa. Ini kana munhu akangobatsigwa kati ndabatsigwa chiti ndatoona kuti zvezvatoita nekunamata anonamata futi ngatimirewo muminamato timire navo ava makristu mirei muminamato timirewo nevanhu vese vanenge vane matambudziko avo. Matambudziko akazotaurwa aya naishara nemwanzadzi yangu masikati panapa nemwanzadzi yangu inofollowa panapa stereka andifonera tichitaura chitoti SIS MELLY ndaifunga kuti ndine matambudziko ndakazoti ndanzwa man chene ma problems avo ndakazoona kuti inini ndinochema ndine matambudziko andina ndikati hanzvadzi chero neniwo ndaichema kuti ndine problem ndakazoona kuti andina I've got nothing compared kune zviri kuma inbox kwangu zvandinenge ndichinzwa chachitaura nazvo. So I should be very grateful. So vanamati please miraiwo muchinamata muchidi muchibatsirawo vamwe vedu kuti vakwanise kudi vakwanise kuti vanamate vabatsire neminamato kuti vakunde problems avo handitika vabatsirei mirai muminamato prayer warriors handitika mirai muminamato handiti maybe one day we should also create a diaries WhatsApp diaries prayer group rekuti musuko yokunongoti kwa prayers timetable kuti kubva nguva dzakati you know nguva dzakati vanhu ngatsanganiko tiri kunzvimbo dzakasiyana vanhu vangodi vangodedza Mwari panguva iyoyo. I think that will work andika kuti tizokwanisa kubatsirawo vamwe timire panzvimbo timire pana Mwari anditi maona maybe that is needed as well andika. So guys hanzi nhasi kune live yamaititi maititi live ya maititi kupi my general andizivini kupi live yavo kupi and I'm not sure, I don't know andizivi mazano inini ndikapedza show my general ndikangopedza pano izvo svika ndinenge ndakutongotaura hangu nevanenge vachindifonera vanhu ku Facebook andimbonyani ikwiko ndinenge ndisiko ndinenge ndisitoriko saka handimbonyatsokuona ini zvinenge zvichiitika ndosaka zvina macomments angu chaiwo haumbomaoni zvokumhanya mazano ndikangopedza show pano ndakutoita offline then chingomirira vanenge vachingofona ndane chingotaura navo chete handimaona. So handizoziva hangu zvimwe zvinenge zvichiitika kumafacebook kumastreets kufamba kudidi handitsvaki ndakaona kuti this is helping me a lot because comments hawanikwi ndakangowanikwa pane yaprofeti vedu vekunze kwenyika vaya ndaingoti zvanyanyako ichiko zvazonyanyawo chete handimaona ndo pandakangowanikwawo ndichingonawo nemagara mumba yawo nokuti tinenge takagara hanzi SIS MELLY vanoita mari Mary Jo ndokurova pasi petsoka kafa ndochaja zvisingaiti ma1 on 1. So ndakaona kuti isusuka tinotobatsirikana pazvinhu zvakawanda because you are left uri kumasure uri behind tongozonzawo zvichachimunya kuti kwaitika zvakati kwakaitika zvakati nezuro iste takatogara mumba tichiona TV nemhuri isu kana kutoona TV kana kutosafonuko saka zvinokujamba zvinhu zvakawanda because tiri kutraya kubva kuuroyi hwacho ihwohwo ngwataurwa namapongo saka tinochitira kuti stay away from drama negativity stay away but zvinongouya still asi zvinenge zviri nani because you are not interested mazviri hauwanikwiko hauko saka ndozvatinenge tichiita ndichitopedza ipapa zvindeishodzima ndeitosiyana nefoni yangu. So vaya vanenge vachingozobukurawo nemagosi aya anenge achingozoti toda kuenda kunotsvaka nyaya titaure zvakati tizonyora zvakati zodi handidovaoni because ndingatongona kuti uri ghosti mazano chete ndinotora nemagosti angu magosti andozati haana kana purushani mwana mai general nana mai filas vaya nana akatoti vana tilabechulude vana ED chamisa magosti edu epano padhaisa tongozati anongoya kuzozvifarira zvawo achingozvitambira macomments havaneni twakawanda Jews azviti ini namba handichapi muona kuti kana mati namba yako zvinhu zvakuitirai mubva mati maimaka namba dzangu dzekufonera unozoya kuinbook uchauya kuningirikiri ndokupa maimaka unoya kumessenger ndobva ndakupa uye kumessenger ndobva ndakupa andiona uye kumessenger ndobva ndakupa
uye kumessenger. Saka mutikangona kuti ghost karinenge riri coward kazhinji kacho. A ghost is a coward somebody. Anenge achitotya kuvinga pafeya obva uya then ari ghost account. Saka ina ndikuinda teni manje chingoona kuti ghost chete block. Ndingatokuinda tina ndingoona kuti uri munhu. Ndotomboda kuwa nyaya yako. Kana ndona kuti uri ghost handina nguva because maghost ari vanhu vari kuita maghost account vazhinji mafelebrities evafacebook. Mafeleb ndo varidzivawo maghost mazhinji anenge achiterrorisa vanhu imomo. Ehe, ndisingaziva kuti nyaya ndei chaiko chaiko asi ndo zvinenge zvichingoitika imomo mumastreets. So handi-entertain because vese ndakaona kuti in this game be a loner you go far. Usada kuda kuwirirana nemafeleb aya because vane nyaya vane maagendas. Hakuna chemahara mune maagenda mukati imomo. There are always agendas. Beta kutamba necomment section. Right. So guys, maite yenyu guys. Tosangana nemusi wechitatu. Tosangana nechitatu nemusi wechitatu. Chuyana moms vedu vaya vandaitaura kuti vakadzi vakuru please pane nyaya vakanditendera kuti ndiposte mapictures avakandipa. I'll post for you. Muzive kuti nyaya ndei. But kana vachinge varamba I'll find a way yekuti muzive kuti nyaya ndechi. Andichimaona kuti muzive kuti nyaya ndechi. Andimashona. So thank you very much. Ini hangu nanenga tirada kuya pashona nyaya yake. Musaudzane ndogara tongobudira pachena because nangu handivanzi enda ndidizva. Handiti ghost kuti nditaure zvanoda puta across. Kini kana munhu aya ane nyaya yake achitaura nyaya yake pano. And achibelieve kuti kumapostori anobatsigwa kana kunganga kwanobatsigwa. Ini ndinongomupa kumapostori because long as asingabhadharisi mari yake ndoti ndau kune vanhu. Kuti ati kana moiti kweitwa anzina maijokona nemusi Wednesday. Wednesday. Kuita kana kwa kuitwa nyaya vanhu vatenyeza kuti simila ndozvitara palive. Isati mboite zvinhu zvokutaura chichoka makwana kutendera nekudi. Handiti hanzi na Roskele handisi ghost angu. Maghost angu ndovaziva ndivana maijokes ava. Vana maijoko ni amaghost edu aya anenge achitoprotecta zvinhu zvokubasa kwa but haungombovaoni mumacontroversy. Haungombovaoni mumacontroversy. Vanhu vakaprotecta zvakaprotecta but haungombovaoni mumacontroversy netumagroup tusina nebasa rese. You won't see them there. Saka we know them. Anditika. So guys, tokubatai nemusi wechitatu moswera zvakanaka morera zvakanaka veduwe musakanganwe kune vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Handizive hangu tongoti kune London, America we can excuse them. Vari muSA, Botswana kana tongoti Africa, time difference, time yedu imwe chete. Andika time yedu imwe chete please. 12 o'clock maneriko zvine zvikandai mafoni enyu kana kuti kure kana musina simba anti asi 12 o'clock make sure musimuke mumire kunzvimbo kwamuri kokoka ngatisanganei pamweya na 12 manheru ega 12 manheru ega tine kwatinenge tiri kunzvimbo dzakasiyana tinosangana pamweya takawanda. Saka mirai ipapo panzvimbo andika timboona kuti maproblems enyu iwaya nekunamata ikokuku haazoperiwo here. Handichimaona haazoperi here miedzo. Of course paunotonamata wese those temptations will come in full force but they will be neutralized. The power of prayer. Handichimaona azvinge sina basa. Saka muri kunzvimbo dzakasiyana kwamunenge muri please make it a point kana uri kuno kuAfrica 12 seta alarm yako muka tisangane panyama tinosangana pamweya handika tiita zvatinenge tichiita. Handichimaona. So guys mwari kuitira zvakanaka tosangana zvakare pachikamu chinotevera tosangana zvakare pachikamu chinotevera nemusi wechitatu mangwana akuna nigara zviya. Chitatu ichi chiri kunetsa ichi pane vati vanga vachida kuita china nemusi chitatu chevarume nevakadzi. Hanza zviti here kuti paitwe iri live yekunamata. Tinge takuzvifambisa sei? Ketina ndewe Saturday Roskele ndewe Saturday Ketina. Pana munhu angachida kudata china panapa chitatu. Because china pana samanyika vava chitatu. Angachida kudata chitatu panapa chemadzimai nevarume. Saka Twitter say because we can't have two ma live per page one time. Angachida kudata china maybe we can give him munhu wechirume maybe we can give him the slot on Wednesday and indozo yangu ni Friday. Is it okay guys? Is it okay? And Dina up here Zoom. Dina up here Zoom, we could start that one. The very good idea. We could start that one panapa, then we do it per Zoom. But Dina up here Zoom. So tizongoona pane baba atina otovarira panze. So pane baba ngakumbira kuti varuda kuita mwanzvadzi varuda kuita chitatu chavo chevarume nevakadzi pano.
mangwana Tuesday pananiko chipiri chemadzimai uri right rega vaite mangwana uri right Chris rega vaite mangwana Chris uri right they can do mangwana he can do mangwana rega nitaure navo izvo zvinotaura kuti vanokwanisa kuita mangwana here andimaona tione kuti zvinofamba sei andimaona. So thank you guys, mwada kuitire zvakanaka. One love rudo, one love ndo chikuru. Antika tosangana mangwana pachirongwa tichisupporta hanzvadzi dzedu iyi. I think mangwana ningari free. Let's support him mangwana anditika kuti apinde mangwana. I think he can do chipiri. Andi kune chipiri here yeah Lynn that one line Lynn that one maybe he can do. Chetaura naye andi kune chipiri chinoitwa here imine ningikiri ne kumachechi kuche Friday ne chechina ichi saka ivo vanoyadzidzisa mangwana asi pakudzisa kwainda kauramba zvimwe handizivi kuti takanganisawo here guys ngationesane apa sandadona budhava vakanga vachiti vanokumbira kuita nekudzidzisa zvo zvemubedroom zvekutamba-tamba izvi saka zvingazoita here pano naye mirika ititobvunza pano kana mati munovada vauye nazvo tovarega uye nazvo tichiona vachiita ina ndangoti kuda zvinozoita semvenge-mvenge handizivi munoti kudii guys tovarega vopinda vaiti vanoda kuita zvinhu zvemubedroom izvi todii nokuti vanoda kuita chiri chekudzidzisa varume navakadzi saka todii ndo zvazviri pfungwa dzanguwo mainyasha ini kuti pamubedroom apa zvino weekend wacho pana ketina wacho naka right saka tongotiko zvinezvi majority yaramba zvemubedroom majority yaramba zvemubedroom saka voitawo zvechii hanzigawo nemukadzi wake alright guys pari trick zvarambwa nyangwe neni ndandiri skeptical nezvazvo kuti andioni zvichiita saka ngavaite havo nemusochi ngavangoita zvekutaura izvi vachitaura pakwete zvokuti vanoda kuzotambira vanhu vachiita zvemubedroom ngavangoya vachiita maleseni ekuzvezvinhu zvatinorarama vachidzidzisa vachitaura nyaya dzacho dzemubedroom dzidzidzi vanhu vachicontributa zviri nani vachionesana mamistakes vachitadza mamistakes atinoita mamistakes anoitwa nevarume nevakadzi kuti marriage pangaitwa sei zviri nani izvi zvokuti vazonyatsotitambirira izvi munhu womurume haiwa ibodo ndakona kuti hazviitini right. So guys maite enyu guys totenda mwari kuitire zvakanaka saka tichaita page manje group rinozara kapa kutoita sei puli yakaita sarudzai ndichakutaridzai puri yakazoita hatina mbobvisa mvura asi hatina bvisa mvura pane munhu akangondinga kuinbox akangoti itai soso tikangoita izvozvo mvura yazongoita after 3 days saka guys thank you very much let's stick to zvezvatiri kuita izvi timbomira anditika so yeah techingona nemaprogram nongona nepost tinoisa post kuseni kuti muzive kuti ndeipi kutora nzvimbo but let's try to keep our page clean anditika sezvo pakaitawo mistake tichingobvisa vamwe tiri kungobvisa tichingocleana tichingoita anditika ilearning curve inonzi learning curve iyoyo inenge ichinzi learning curve saka tinenge tichitodzidza tino izvi zvinozodai tichitocleana tichitodzidza tichitoindira mberi so guys bye bye morara bo anditika